Regai ndiverenge ndichazokumbira mubvangeri vachazoverenga pamberi. 2 Samuel chapter 14 verse 1. Zvino Joabhi mwanakomana waZeruya wakaona kuti mwoyo wamambo wakanga uchida Absalomu. Joabhi akatumira Tekoa akatorako mukadzi wakanga akangwara. Akati kwaari, uzviite hako somuchemi, ufuke nguo dzokuchema, usazvizora mafuta, asi uzviite somukadzi wakanguva achema wakafa. Zvino upinde kuna mambo utaure naye zvokuti nozvokuti. Naizvozvo Joabhi akaisa mashoko mumuromo make. Zvino mukadzi weTekoa akati achitaura namambo akawira pasi nechiso chake akakotama akati, ndibatsirei mambo wangu. Mambo akati kwaari, unonzweiko? Akapindura akati, zvirokwazvo ndiri chirikadzi, murume wangu wakafa. Murandakadzi wenyu wakanga ana vanakomana vaviri, ivo vaviri vakarwa kusango. Kwakanga kusino munhu wakavanunura, mumwe wakarova mumwe akamuuraya. Zvinotarirai imba yose yamukira murandakadzi wenyu, vakati, tipei uyo wakauraya munun'una wake tumuuraye pamusoro poupenyu hwomunun'una wake waakauraya. Tiuraye nomudyi wenhakawo, naizvozvo vachadzima zipe rangu rakasara, vakasasiyira murume wangu zita kana mumwe wakasara panyika. Mambo akati kumukadzi, enda hako kumba kwako, ndicharayira shoko pamusoro pako. Mukadzi weTekoa akati kuna mambo, ishe wangu mambo, mhosva ngaive kwandiri nekuimba yababa vangu, asi mambo nechigaro chake choushe ngazvirege kuva nemhosva. Mambo akati, ani naani anotaura chinhu kwauri, uya naye kwandiri, hanga zvokugunzizve. Ipapo iye akati, mambo ngaarangarire Ishe Mwari wenyu kuti mutsivi weropa arege kuramba achiparadza, varege kuzoparadza mwanakomana wangu. Iye akati, naIshe mupenyu, ruvhudzi rumwe rwomwanakomana wako harungawiri pasi. Zvino mukadzi akati, murandakadzi wenyu ngaatenderwe hake kutaura shoko rimwe kuna she wangu mambo. Iye akati, taura hako. Mukadzi akati, zvino marangarireiko kuitira vanhu vaIsraeri chinhu chakadai? Nokuti pakutaura kwenyu shoko rakadai, mambo wafanana nomunhu ane mhosva. Nokuti mambo haadzoserizve kumusha kwake mwanakomana wake akadzingwa. Ndagadzirisa Bible richiona rati waakadzinga, rechirungu rinoti the king does not bring back he is banished. Saka izwi rekuti he is banished harina kufanana nekuti waakadzinga, it means akadzingwa. Ndikunzika handiti? Anoti in that the king does not fetch home again, he is banished. Saka reshona rikadai rakati mambo haadzosi wakadzingwa wake. Nekuti takaitaura nezuro tichiti Absalomu haana kudzingwa akatiza, but atiza kudaro anga ari mudzingwa, nekuti haana kudzingwa namambo nekunzi buda, ane chakamudzinga. Handiti? Saka chakadzinga Absalomu ndo chatichada kuti tigobata. Ndoda kuti paunonzwa shoko iri uite muwe munhu akasiyana nevamwe. Zvokuti ukasvika vanhu vachitaura zveshoko raMwari, even pastor akapfeka zvinhu zvinotyisa, so unongochinzwa tsitsi kuti aupani ndira kuti iri pachechi panapa inotyisa tsitsi. Vhangeri inoite kuti ukasvika pachechi so unoomberwa kuti saka ndovabatsira ndichitangira pano. Rinokupa udzamu hwekuziva Kristu. You become somebody and a substance. Hallelujah. Amen. Verse number 14 chaiverenga ndodzika nayo zvakare kusvikira panonotorwa mwana achidzoka mumusha. Tokotazoona nawo imi yatinotibate. Nekuti tinofanira kufa takafanana nemvura yakateurirwa pasi isingagoni kuorerwazve. Mwari haatarisi munhu, asi unofunga mano. Chagadzisa mano ipapo unofunga zano.
kuti wakadzingwa arege kurashwa chose naiye. Naizvozvo zvino ndauya ini kuzotaura shoko iri kuna she wangu mambo, nekuti vanhu vakandityisa. Murandakadzi wenyu akati ndichataura zvino namambo, zvimwe mambo uchatenda zvinokumbirwa nomurandakadzi wake. Nekuti mambo uchateerera hake akarwira murandakadzi wake paruoko rwomunhu unoda kundiparadza ini pamwe chete nomwanakomana wangu, tirege kudya nhaka yaMwari. Zvino murandakadzi wenyu akati ndinokumbira kuti shoko rashe wangu mambo rive rokunyaradza, nekuti ishe wangu mambo wakafanana nomutumwa waMwari pakuziva zvakanaka nezvakaipa. Ishe Mwari wenyu ngaave nemi. Ipapo mambo akapindura akati kumukadzi, usavanzira hako shoko randinokubvunza. Mukadzi akati, ishe wangu ngaataure hake zvino. Mambo akati, Joabhi wakabatsirana newe pazvinhu izvi zvose here? Mukadzi akapindura akati, noupenyu hwomweya wenyu. Let me read again. Mukadzi akapindura akati, noupenyu hwomweya wangu, ishe wangu mambo, hakuna munhu ungatsauka kurudyi kana kuruboshwe pashoko rimwe rakataurwa nashe wangu mambo. Nekuti muranda wenyu Joabhi ndiye wakandirayira, ndiye wakaisa mashoko awa ose mumuromo womurandakadzi wenyu. Muranda wenyu Joabhi wakandirayira kushandura shoko iri kudai, asi ishe wangu wakangwara, nokungwara kwakafanana nokumutumwa waMwari, nokuti munoziva zvose zviri panyika. Ipapo mambo akati kuna Joabhi, tarira zvino ndatenda hangu chinhu ichi, naizvozvo enda kunotora jaya Abhusaromu. Joabhi akawira pasi nechiso chake akakotama akavonga mambo. Joabhi akati, nhasi muranda wenyu unoziva. Ngenzungurudze zvakare. Joabhi akawira pasi nechiso chake akakotama akavonga mambo. Joabhi akati, nhasi muranda wenyu unoziva kuti ndanzwirwa nyasha nemi, ishe wangu mambo, nekuti mambo wakaita zvakumbirwa nomuranda wake. Naizvozvo Joabhi akasimuka akaenda Geshuri akadzosera Abhusaromu Jerusarema. Saka tiri kuita setiri kuramba tichidzokorodza the same passage, but toparidza maridzo yakasiyana neyatakaparidza. Tinodaro nenyu zvinodzidzwa zvinowanda. Kuti tingade kuramba tichiwana maridzo, tichiwana mavhesi matsva ekuverenga iyo isati yapedza kuparidzwa. Chatiri kutsvaka kudzidza mwanakomana waMwari kubva panhau yaDhavhidhi naAbhusaromu naJoabhi nemukadzi weTekoa. Ndoita sei? Taakuziva the storyline kuti Abhusaromu wakanga auraya mukoma wake Amnon ndokubva atizira Filistia kuGeshuri kwasekuru wake Tahumai. Akanogarako 3 years. Ndokubva mambo Dhavhidhi vagere Jerusarema muguta ramambo Dhavhidhi. Saka aigara muJerusaremu maive nzvimbo yainzi the city of David, ndo maive nepalace yaDavid. Dhavhidhi wakanga ari baba waAbhusaromu, wakanga ari baba waAmnon. Kureva kuti pakaurayiwa Amnon naAbhusaromu, Dhavhidhi ndiye akanga atadzirwa, ndiye akanga ine mwana akanga aurawa. Ariye zvakare akanga aine mwana akanga auraya. Unoita sei kana uri mubereki wevanhu vakadai? Ndiwe wakabereka akaurayiwa, ndiwe zvakare wakabereka akauraya. It was a fix. It was a complicated scenario. Abhusaromu obva atiza, obva aenda kunogara kuFilistia kuGeshuri achiziva kuti ndapara mhaka. Joabhi ndopaanodzoka kuti auye pamberi pamambo, ndokuti semunhu anoshandira mambo ari mukuru wemauto amambo, akaona kuti mambo havasi kufara, mambo vanoshushikana nenhau yekuti unoda mwana wake. Nhau yekushushikana kwamambo inoshamisa, nekuti hatingaite mambo anoita zvekushushikana nenhau yekuti anoda kuona mhondi yakatouraya ikatiza.
pakati pedu hatishushikane nevanhu vakadaro. Ko Dhavhidhi unoshushikana sei nekusuwira munhu ane maoko ane ropa remumwe munhu waakauraya? Nyamba kushushikana kwamambo nekuda kwemhondi yake kwaitsanangura rudo rwaMwari pamusoro pevatadzi vake vasati varegererwa zvitadzo. Mwari unonzi wakadai nyika nekudaro wakaipa mwanakomana, kuti ani kana ani anotenda kumwanakomana akapiwa anogona kuti awane upenyu usingaperi arege kufa. Shoko rinotaura kuti Mwari wakatida tichiri vatadzi. Hatina kudiwa tava right, hatina kudiwa tatendeuka, hatina kudiwa tarega mabasa asakarurama, takadiwa tichiri vatadzi. Regai tinzwe chiverengwa paRomans chapter 5 kubva pavhesi ya 6. Nekuti vamwe vanokanganwa state yatakadiwa tiri. Takadiwa tichiri vatadzi, tiri vana mambara, pasina kana mumwe chete unorangarira Mwari, pati ndonguva yatakadiwa naMwari. Mwari haana kuti tendeukai ndozokudai, akatoti tendeukai nekuti aitida. Yes. Nokuti tichiri pakushayiwa simba, tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakafira vasingadi Mwari. Kristu panguva yakafanira wakafira vasingadi Mwari. Nokuti zvinorema kuti munhu afire wakarurama. Kutofira munhu ari right chaiko zvinorema. Munhu ari right kuti umufire, hapana ari willing to lose his life even for a righteous man. Nokuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakanaka. Peradventure for a good man one would dare to die. Asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri. But God commended his love toward us. Pakuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. In that while we were yet sinners, Christ died for us. Kureva kuti takafirwa naJesu tichiri vatadzi, pasina akarurama. Ndiyo nguva yatakafirwa naJesu Kristu Ishe wedu, akatifira tichiri vatadzi. Haana kufira vari right, akafira vatadzi. Haleluya. Amen. Iri kuzwika here mudikani? Yes. Kristu akafira. Haleluya. Saka nawe kuti takafirwa, nawe kuti takafirwa tiri vatadzi, vanhu vazhinji vanoita sevanoikanganwa, vanoita sevanofunga kuti takadiwa tichiri right. Ngatidzwe Mark chapter 2 verse 17 tuone kuti takadiwa tiri vanhu vakadii. Tiri vatadzi shamwari ndopatakafirwa. Kureva kuti Mambo Dhavhidhi pavanonzi neshoko vakanga vachifunga, vakanga vachishuwira, vakanga vachisuwa mwanakomana wavo Absalom. Hazvina mhosva Absalom ane maoko ane ropa, hazvina mhosva Absalomu wakauraya, anotozivikanwa kuti imhondi, asi mambo vakanga vachifunga nezvake. Haleluya. Mwari wakanga achifunga kuti ndine vanhu vangu vanoda kuponesa, asi vanhu vacho vari kufungwa naMwari, vari kutsvagwa naMwari, hapana kana ari right. Saka haikona kufunga kuti kana Mwari achikuyunzira vhangeri yakadai ari kukutsvaga nekuti wewe uri right, ari kutokutsvaga nekuti hausi right, anoda kutokupa uright huri maari. Mwari anotsvaga vatadzi kuti avaponese. Tu inotudi verse 17 ya Marko. Jesu wakati achizvinzwa akati kudii kwavari? Vasingarwari havatsvaki n'anga. Aiwa besides kuti n'anga ipapo rakatadza kunyorwa. Vechirungu rinoti those that are well they have no need of a physician. Sezvanga zvakaita Luka anga ari a physician, anga asiri n'anga, he was a doctor. Inzwi rekuti physician rinoreva chiremba, haritaure n'anga. N'anga nechirungu anonzi a sorcerer, sezvakataurwa paActs chapter 8 kubva pavhesi 8. Saka ndokusaka muchiona ndichiti haugone kunamata uine bhaibheri reshona bedzi, unofanira kunyatso kutovere bhaibheri rechirungu. Kunze kwokuti chirungu chacho chikunetsawo, unogona kungoti arege ndikotora risk, but unoona kuti patinenge chiriverenga everyday tee chiri corrected, nekuti mweya wakanga uripo pakunyorwa kwawo, pakataurwa zvisirizvo nereshona, unondiudza kuti zvakakanganiswa tobva tazvigadzirisa.
Saka zvandiri kutaura zvinogona kuchiverifyawo kana wakatarisa the English Bible pakanzi those that are well have no need of the physician. Pakashandiswa the word physician, hapana kushandiswa izwi rekuti sosara. Ndiro izwi rinoreva n'anga muBhaibheri. Gadzirisai muti chiremba ipapo. Jesu akati achizvinzwa akati kwavari, vasingarwari havatsvaki chiremba, asi vanorwara. Handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi. When Jesus heard it, he said that to them, they that are whole have no need of the physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. Handina kuvinga kuzodana vakarurama, asi ndakauya kuzodana vatadzi kuti vatendeuke. Sinners to repentance. Saka mazwi okuti to repentance muBhaibheri shona haatorimo zvachose. Saka kana tikabvisa izwi rekuti chiremba tikaisa rin'anga rakanyorwa, kureva kuti Jesu in'anga zvetu, because ndiye chiremba, ari kuti vasingarwara havana need yekuonekwa nachiremba asi vanorwara. Naizvozvo ina handina kuvinga vakarurama, ndakavinga vatadzi kuti vaponeswe. Saka example yachiremba ndiJesu, ndiye chiremba asingagone kutambisa nguva achiona ari right. Ukaona chiremba vachiti next, vari kutotsvaga ari kurwara. Haungapinde zvanzi nachiremba next zodzwe iwewe une shiota hapana zvamuchiremba nangoti ngoona murisei kuno. Munzi kuda shamwari toda kuita basa. Tochira mukutambira iwewe. Saka kunzi the physician ndi Kristu, but the physician wake ndiwo kurapa pamweya pakakovadzwa nechivi. Saka kureva kuti kana munhu akangoti ndiri right haasisina Jesu waanowana, ndaJesu ati ini ndinongori chiremba anovinga vanorwara. Saka ndakavinga vatadzi kuti vaponeswe. Mukangoti benzi muri right hapasisina nguva yekuti ndikuonei. Saka mambo Dhavhidhi vari kunzi mwoyo wavo waishuwira kuti ndinosuwa mwana wangu Absalomu. Isu takati nemubvunzo wekuti Dhavhidhi ainge ane vana vane vawanda vari pamba pake, isu vari vaDhavhidhi tovaziva isu kwakuinana Adhonija vagadhanga zvavo pane baba anga ari. Ko zvino vari kusuwa seiko yakauraya mwana? Nyamba Mwari aitoparidza nekusuwiwa kwaAbsalomu naDhavhidhi ndokusuwiwa kuri kuitwa vana vaMwari naMwari zvisinei nekufiristia kwavagere. Mwari unokushuwira shamwari, unogona nako kunetseka uri kufiristia kwaugere uko uchiita zvauri kuita zvisingafadzi Mwari. Une ropa mumaoko aAbsalomu, wakauraya Amnoni Absalomu. Hausi kutomboziva kuti even uri kure nababa kudaro, baba vari kufunga nezvako. Tina Mwari akanaka, Mwari ane rudo, isu vanhu hatidaro. Ukakanganiswa nemunhu unongoita ndava ndikumuona maso mangu. Asi Mwari unoshuwira kuonana navanhu vasakarurama. Haleluya. Amen. Ndokuratidza kuti Mwari wakasiyana navanhu. Ukaona vanhu vatinavo panenge panapa anotsvaga vanhu kwavo. Hakuna munhu anoda kugara nevanhu vasiri kwavo. Ndakambogara nemumwe murume wandakanga ndamunhongowa achitambudzika asina pekugara, arambwa nemukadzi asi akanga asiri munhu kwaye, anga asingagarike naye. Saka vandaigarawo navo futi vandaichengeta futi vakanga vazoya kwandiri vakati dzikai uyu agarike naye. Ndikati makangarwa kuti vese tiri kugara nemi. Pane wandaigara navo vakanga vadhiniwa nemuwe wandaigara naye. Saka vakuda kurudzira ini kuti ndidzike mumwe wandaigara naye. Ndikati iwe futi unotorere zvaunoita pari zvandisingadi, pandinogara newe. Saka vakanga vamarana pachezvavo, asi vese vaita sezvavo vaichengetwa. Saka pane mumwe aichengetwa anga akupopota kuti mumwe ari kuchengetwa naye adzingwa. Saka rimwe zuva ndakatozosvika adzingwa ndikatovhurira dzoka, audzingwe asina kupa pekugara. Ini ndinenge pekugara, kandigarei pano. Haleluya. Amen. Mwari anotipa mabasa akadaro,
takambogara nemuzitikiti akazoti bira mafoni nemari tikatopota ava vajairira chaigara pati mwari akakutuma ungaitesi mwari akatikadzi kugara nemari unotidetsera everyday tokuita ise saka semushumiri mwari anopota achituma kuita mabasa aanoita but toaita paminor scale small scale mwari anoita palarge scale tasaone zvaungaita unoita zvimwe zvinoita soti mwari haadi waita kuti mwari ndiregere mangwana handiti mangwana unoita kuti mwandiregera zvakasichei ndakapenda kuti handite but ndazoita patinongoti mwari anondiregerera mwari angati muri nhubu dzangu but ukazosvika pakufa uchiri nhubu haupindedeka ndakabva kuitira mwoyo munyoro unondipupurira onai kuti mwari makamboedza makamboedza mwari dai aiti munhu akakumuvhirika anobva murova nemei dai nyika ino isina kana 1 munhu mupei dai takarohwa tese saka zireni haleluya saka tiri vanhu vasina mwoyo murefu navamwe vanhu ndakazviona izvozvo even muchechi chaimo unoona kuti mumwe leader anouya akazvikisa chiso daiitwa zvakati nanhingi unoda kuti ndimudii iwo watsvukiswa ziso unototisvukisawo futi ziso. We have to learn to be patient with one another. Some of the habits dzisingadwe naMwari takadziita for too long hadzibudei one day. It will take us time. But the time vamwe havana havana time. Ndakambokatsela imwe kapo murume achiti gaye dhena handina nguva ndakambotora kumuregerera. Urikuona nhau yacho? Nhau yacho yakanga iri kuti mukadzi airidzira murume tsamwa. Savaiti vakatira mukadzi yakuti saka dzaizoona dzaridzira murume tsamwa ndobva yazouya kwandiri. Saka panguva yandakavabatsira murume anga akuti handichamuda because ndozomuuraya nekumurova ndikafira kujeni. Because taane 2 years achingoridza tsamwa chete anombovimbisa handicharidza anozoridza. Kuima amai munoridza sei? Kandetobenda ndozoboeka ndokangana. Saka ndozoridza futi. Bendi singade but zvaanondiitirawo murume. Saka zvandakazoita ndakazotora fine. Imi baba mukuridzirwa tsamwa saka hamuchada. Hamusisina patience, it's fine. Imi mama hamunawo here zvichemo nemurume wenyu. Imi baba chimbonyararai. Amai vangotaurawo. Ndokubva zvichemo zvaamai zvawanda pamusoro pababa. Zvikanzi naamai mubvunzei kuti kubva musi waakandiroora akambondipa here dhora rekunditengera hembe. Izvezvi hembe dzandinadzo ndakapona sisi vanhu maranyora wani. Makambotaura here nyaya zvikanzi every time anogara achikuti mwedzi uno ndikutengera maranyora basi hapana hembe dzekutenga. Ko imwe problem yaminayo ndeye zvikanzi murume wangu pei yake haadi kuti ibatwe. Everyday ndinogara chimuti haungatenge chikafu ndina amai pamba panapa ndipe mari nditenge grocery. Anoti unozotenga next month. Anotenga ega kubva tiroora kusvika nhasi anotenga ega akanyora basi. Pane imwe here nhau zvikanzi iripo murume uyu ane ruchengera zvisingaiti. Ndichingopedza kudaira foni anobva ati ndiani. Kana ndikamuudza kuti ndiani anobva futi ati ndakuona foni yacho. Ndakanyora pasi. Ndogara ndichitaura naye kuti handingatadzi kufonerwawo nevamwe vanhu nevamwe vechirume vachatondifonera. Haugoni kuve nesuch insecurity yekuti unofunga kuti munhu wese andifonera ada kundiroora futi. But anogara achiti ndichandozvigadzirisa nanhasi. Tobva ndatiko. Saka zvese izvi zvaanozviita kubva muchiroorwa. Imi muri kuramba muchimonzi tozvigadzirisa but hasi kugadzirisa kuti kuti saka kwamusuda kumuramba here murume uyu nemhosva dzese. Zvikanzi aiwa ndiri kumindira mwoyo murefu kuti zvichida rimwe gora acharegera. Ndikati baba muri kuona here kuti mune weakness muri kukundwa naadzimai venyu. Zvamuri kuita imimi kubva muchiroora izvi zvakawanda kupfuura zviri kuitwa nemudzimai wenyu. Yemudzimai wenyu ndetsamwa chete. Dzimwe dzachina dzakataura dzimwe dzachina ndikakutaurirei dziri 2 personal dzaiitwa nemurume. Saka imi mune chinhu 1 chamuri kuitirwa mashayiwa patience nechinhu 1.
mukadzi wenyu ane zvishanu aita patience. Nhasi haana kumbotaura ndoda kukurambai, ari kuvimba kuti muchachinja, but imi mukana wekuti mupe mudzimai wenyu 2 years nokuti dzanyanya. Musingafaniri kuroora, imi maifana kugara mega. Kuti marriage haigarwe nemuti woiwoyo, haipiwe munhu deadline kuti akasachinja paima mangwana anoenda. Marriage hainzi wako. Makarerwa kwakasiyana, mukadzidziswa zvakasiyana, muri kugadzira a new identity. It takes time. 2 years is too small of a time kuti munhu angadai asiya zvese zvaakadzidza kwaakabva. Mukadzi wenyu anotori willing ende ari kubvuma kuti kuridza tsamwa handidi, zvinozongoitika. Ko iye grocery, munotenga grocery munorwara here? Saka ndakati ndatopedza chienda, hapana anoramba mumwe, munhu wese ngaanogadzisa nhau dzake. Imi dzenyu dzakawanda, itombomirai zvichemo zvimbotapudzika kana masara ne1 muzotarisana 1 versus 1. Zvenyu zviri 5 uya ne1, imbobvisai 4 palist renyu. Kana chasara 1 muzoti uya nechake chitsamwa, uya nechake chakati. Kuita kuti muine 5 maproblems. Mukuya futi necomplain nemukadzi ane 1 problem. Ukona pane nyaya yacho? Kushayiwa patience iko, vanhu havana patience. But Mwari ane mwoyo murefu shamwari. Mwari ane mwoyo murefu. Hallelujah. Amen. Katinzwe kuona mwoyo murefu kwa Mwari, verengai Timothy, verengai Peter wechipiri chapter 3. Timbodzidza vesi inotaura kuti Mwari ane mwoyo murefu. Mwari ane mwoyo murefu nesu tangira pavesi 8. Asi vadikanwa, musakanganwa chinhu chimwe ichi, kuti zuva rimwe rakafanana nechuru chamakore, kuti kunashe zuva rimwe rakaita samakore ane churu, nemakore echuru akafanana nezuva rimwe kunashe, namakore ane churu sezuva rimwe. Ishe haanonoke kuita zvakapikira, savamwe vanoti unononoka, sezvinoreva vamwe vachiti unononoka. Sei Ishe achinzi haanonoke iye asati auya? Asi uno mwoyo murefu kwamuri. Ishe une mwoyo murefu kwamuri, nokuti haadi kuti vamwe varashike. Haadi kuti kana mumwe chete wake ukanyorwa mubhuku reupenyu arasikirwa neupenyu usingaperi, asi kuti vose vatendeuke. Vese vakanyorwa mubhuku reupenyu, Mwari unoda kuti vaponeswe, vatendeuke. Ndokusaka aine mwoyo murefu. Dhavhidhi aitonga Israeri, Filistia ndokwaitongwa nasekuru vaAbsalom. Ukaiverenga zvakanaka, Dhavhidhi akanga akunda madzimambo ese anga akamukomberedza. Aizviziva kuti mwana wangu ari kwasekuru vake. Dai akaronga kuti ndoda kuuraya mwana uyu nditsive mhaka yekuuraya mukoma wake Amnoni kwaakaita, zvaimutorera a small army kunopinda kumba kwaTaomai. Tipe Absalom kana kuti mofa mese. Aiurayiwa zvisina kana kumbonetseka Absalom. Kutoita 3 years kwake ari kuFilistia, ingoni dzaakanga aitirwa nababa wake, pachigadzirwa mukana wokuti agoenda kunotorwa. Vanganiko vakafa vasina vhangeri yechokwadi, vezera rako iwe ukamira wakagara muno? Vangani? Unofunga kuti kungwara kwako here kuti shoko riri kuparidzwa nhasi uri mupenyu? Kunotorere vamwe vaukazvarwa pamwe chete navo vasisatoone kuti pane govero kana tapasina. Pakutotambirwa chikwesha, vamwe vachiitira weti ipapo. Pane mapfupa emunhu mukuru akachererwa ndezvake akafa kudhara ane basa rero. You have been kept by God up to this day, because God has a long-suffering heart towards his elect. Mwari ane mwoyo murefu navasanangurwa vake. Anoita seanovavarira so kusvikira zuva ranovabata neshoko rake ovaunza kuna Mwari. Saka Dhavhidhi waishuvira kuona Absalom, kwete nekuti Absalom wanga ari munhu akanaka, inyasha dzaMwari, ingoni dzaMwari. Dai kuponeswa kwaitwa based on qualifications, kana usinganyepo usingapombe ungaponeswe, hapana aiponeswa. Because hapana aiqualify kuponeswa. Tinoponeswa tiri vatadzi. Hallelujah. Amen. Yanzwika here verse. 1 Timothy chapter 1 verse 15. 1 Timothy chapter 1 verse 15. Ishoko razvokwadi. Ishoko razvokwadi rinoti kudii? Rinofanira kutendwa kwazvo. Munhu wese anofanira kutenda shoko razvokwadi nderekuti
kuti Kristu Jesu, shoko nderekuti Kristu Jesu akauya panyika kuzoponesa vatadzi. Shoko irori nderazvokwadi uye rinofanira kutendwa navanhu vose. Yes, avo ini ndiri mukuru wavo. zvikanzi naPauro palisti revatadzi ini ndini mukuru wavo. Rechirungu rinoti this is a faithful saying that Christ Jesus came into the world to save sinners, over of whom I am chief. Kureva kuti ukaramba kuti handisi mutadzi unobva wadisqualifyiwa palisti revanoponeswa. Kunongoponeswa vatadzi bedzi, hakuponeswa vatadzi vanotraya kururama, kunoponeswa vatadzi vemhando yepamusoro. Saka Pauro akati kana maakunyora listi revatadzi ndisei panumber 1. But mapasa edu haadi kubvuma kuti vanga vari vatadzi, anotoenda andiri nani. Kana iwo wakagara muno haubvume kuti handisi right, handisi right zvachose zvachose inini unoti ndaimbotraya anyway. Zvimwe zvinoitwa nevamwe vakawanda ndaimbodzorowo. Handisi kuramba zvangu kuti handisi right, but handingazofanira kuzvidhuma. Unongofunga kuti uri nani so. Pauro akati aiwa, kana maakutaura zvavatadzi ndini mutadzi mukuru. Do you know why akadaro? Nekuti kana Jesu achinzi naMwari wakafirani, anofanira kutaura vatadzi vake vaakafira. Pakashayikwa vatadzi, Jesu akafira mahara. Assignment yake kufa yaida kuponesa vatadzi. Saka kana pakawanikwa vatadzi, anoburitsa umbo hwevaakafira. Handina kufira mahara chakamiri. Uyu ndiye mutadzi wangu, neuyu mutadzi wangu, neuyu mutadzi wangu wandakaponesa. Saka uchiona pamuchinjikwa akarembera nembavha mbiri. Haana kurembera nemadhokuta maviri, akarembera nembavha mbiri. Akati kune imwe yacho ndinokuudza nhasi tichange tiri tese kuparadiso. Akati aiwa ndinoda simple yevandafira. Ndotora chigevenga ichi chakapaza dzimba dzevanhu ichi. Ndiko ndakafira iva. Saka kana wakuponeswa, make no mistake about it. You must acknowledge you are a sinner. You are not a minor sinner. You are not a sinner who has tried his all possible means to make yourself righteous in the eyes of God. No. Uri mutadzi wemakoko chaiyo. Ndo zvauri. Kunze kwekunge uchida kunotsva. Ukangotraya benzi kuti ndanga ndiri nani, Jesu anobva ati ndakati vasingarwari havadi kuonekwa nachiremba. Move. Ngakuye vari serious vatadzi ndivaponesi. Hallelujah. Handei kubhuku yaIsaya tinonzwa nhau yevatadzi vakafirwa naJesu. Vhesi shamwari handiri kunyepera. Isaiah 64 tinzwe kuti vhesi iyo inotaura ichiti, vhesi iyo inoshamisa. Ndakaiverenga ndikaona kuti hazakati handiri mambara kuti ndigone kupinda. Qualification yekuponeswa ndeyekubvuma kuti uri mutadzi. Ukaramba unotsva wakadaro. Sambotera zvako kutaura zviri nani, hauna chiri nani chawaita. Isaiah akaitaura anoti kudii verse 6, Isaiah 64. Nokuti isu tose tavaso netsvina. We are all as an unclean thing. Kururama kwedu kwose kwakafanana nenguo ine tsvina. And our righteousnesses are as filthy rags. Isu tose tinooma samashizha. And we all do fade as a leaf. Zvakaipa zvedu zvinotibvisa semhepo. And our iniquities like the wind have taken us away. Verse 7. Hakuna unodana zita renyu. And there is none that calleth upon thy name. Unozvimutsa kuti akunamatei. That stirreth up himself to take hold of thee. Nokuti makativanzira chiso chenyu. For thou hast hid thy face from us. Mukatinyungurusa. And hast consumed us because of our iniquities. Saka hanzi kururama kwedu kwese kwakanga kwakafanana nedhende rine tsvina pamberi paMwari. Ndichada kutaura chinhu ichi, ndakafanirwa kuti ndichitaure
ukaverenga in the Masoretic text, the manuscript, the Hebrew manuscript of the scroll ra Isaiah, uchanoona kuti izwire kuti dende riripo mazuva iwaya akanyorwa naIsaiah. Madzimai panguva dzavo dzekuteera vaishandisa machira. Saka izwire kuti ragi ipapo rinotaura jira rashandiswa nemadzimai panguva dzavo dzekuteerera. Ndo raari kuti kururama kwedu kwese pamberi paMwari kwakafanana nedende rashandiswa namadzimai ari kuteerera. Ukatarisa picture yacho, picture inosemesa nekusemesa kwemhando yepamusoro. But iri kunzi munhu wese anenge achinzi warurama asati asvika pana Jesu ndokusemesa kunenge kuchiita kururama kwake. Kururama kwedu kwese kwakafanana nedende rine tsvina. Kuri kururama kwobva kwanzi kunonhuhwa sedende rine tsvina. Kureva kuti man at his best state is like a rinonzi dende. Hallelujah. He is like a used sanitary pad. Those wakaita man at his best state, he is like a used sanitary pad. Kureva kuti ukanamata ukakwira gomo ukabvisa mari dzako usati wanzwa vhangeri remwanakomana wapedza kurova 10 days uye uchinhuhwa sedende rine tsvina. Haasi kutombodakara bichala kuti utraye kuzviruramisa wega. Unofanira kunosubmita mukururama kwaMwari. Romans 10 verse 1 to 4. Izwa zvakaitwa naIsraeri, yakatraya kuzviruramisa ikanhuhwa pamberi paMwari. Taizviita tiri vakomana, taita mugomo, tonoita noise tirimo, tonotsanya 3 days 3 nights, toburuka tidedzera tiri vakomana vari kupisa. Izvo hatina kana hiti nevhangeri remwanakomana. Zvaitinetsa kuti kusiko pasina zvatiri kubhola zvisvinhu zviri kubuda, isu tazvirwadzisa nekutsanya kwakadai. Taida kuzviruramisa, taitonhuhwa sedende rine tsvina. Iti kunari pasati pako wainzwa here dende? Hallelujah. Romans chapter 10 verse 1 to 4. Hama dzangu, kuda kwemwoyo wangu nekukumbira kwangu kuna Mwari pamusoro pavaIsraeri ndekuti dai vaponeswa, kuti vaponeswe, nekuti ndinovapupurira kwazvo, nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingaira zvikuru, kuti vanoshingairira Mwari, asi havaiti nekuziva, nekuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari, vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene, vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari, nekuti Kristu ndiye magumo emurayiro, saka vakanga vasingazive kururama kwaMwari, ndokubva vatanga kutsvaka kumisa kururama kwavo vamene, vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Zvikanzi Kristu ndiye magumo emurayiro, Kristu ndiye kururama kwaMwari. Unoita seiko nevhesi yakadai kana mupostori waMwari achiti kukumbira kwangu nechido chemwoyo wangu kuna Mwari ndechekuti vaIsraeri dai vaponeswa, kana kuti vari kubhawa dai vaponeswa. Akataura the people with the most expensive church in the world, the most well decorated priesthood order yaLevi, vane ephod ine Urimu neTumimu muhombodo dzaro, ndo vari kunzi dai vaponeswa. Vari kunzi dai vaponeswa, ndo vane chechi iri kukwirwa ndege vanhu vachiti tiri kuburuka paTel Aviv tiri kuenda kuIsraeri, ndo vari kunzi naPauro ndinovakumbira dai vaponeswa. Muri kuzvinzwa here? Pauro ari kukumbirira bishop weRoman Catholic dai aponeswa. Kuchema kwangu kuna Mwari ndekuti dai guta aponeswa, dai Pastor Chris vaponeswa. Muchazviita sei? Dai anga vari kuti dai vaMuslim aponeswa, taiti aiwa vari kutenda zvisiri zvavo.
kune vakabata mabhuku emurayiro vanoaverenga sabata rega rega. Nekuti ukataura murayiro waMozisi vanoti uri kuda upi, Revhitiko here kana Deuteronomy vaiuziva nemusoro. Ndo vakanga achiti dai vaita sezvavo vaponeswa. Iri kunzwika here vhangeri? Iri kunzwika here vhangeri? Kureva kuti kururama kwaMwari kunoiswa pavanhu voita kunosubmita. They must have submitted under the righteousness of God. But they abandoned the righteousness that was provided. They began to put their own efforts trying to establish their own independent righteousness. They became filthy as a used sanitary pad in the eyes of God. Paul oti ndinoshuvira ndinokumbira kuna Mwari dai uprista hwaLevhi hwaponeswa. Hallelujah. Amen. Saka David waishuvira kuti dai Absalom auya, Absalom ngauye, Absalom ndauye. Hallelujah. Saka isu takati nemubvunzo wekuti ko zvaanotsvaka kuti dai mhondi yauya hatye here kupondwawo naiye. Aapondwe David naAbsalom ndiye akamubereka. Absalom unoparidza vatadzi. Hakuna munhu anogona kuita put God to any harm. We are little squirrels of no consequence in the eyes of God. Little squirrels that can only make noise unto each other. This world, this earth yatinogara, it's one of his smallest properties. Kana wakudzidza Mwari. Nyika yatinogara ndiyo imwe yetunzvimbo tudiki twa Mwari. Tikakura mushoko raMwari tichakuverengerai mavhesi achakuvhundutsai edzimwe nzvimbo dzaMwari dzaari nadzo dzisiri kaepi kanaka. But unoita sekunge uri munhu muhombe kwazvo kana uri waguta zvako manhuchu nechimpuchu netii neremani. Unotanga kufira unge wakura. Zvakaita nhunzi iri mubhazi ndozvatakaita pamberi paMwari. Bhazi rikabheuka nhunzi haizvinzwi kunyange vanhu vakafa. Inotobvunza imwe yacho kutamirirei. Shodzi nemwe yacho zvinenge zviri kunzi rakudubuka. Kukudubuka kwebhazi nhunzi irimo haimbozvinzwa. Saka uchiona tinonzwa kunzi earth inofamba isati idzwe. That's how small we are. We don't feel the impact of the movement of the earth around its orbit because we are too small. Hallelujah. Amen. Saka hatina zvatinoita kuna Mwari. Mwari ari so much in charge. Saka uchiona kukafa munhu hakudaidzwe n'anga kuzomuviga, kunodaidzwa vaMwari kuti mufundisi muvige munhu wenyu. Unoona vakuimba mamutora kwakubvuma final kuti ariko ndiye anotora. Asi nguva zvaibata maigu zvichidhakwa zvaita kuna Mwari, Mwari ndiwe varungu. Asi kana zvafa unonzwa vakuimba mamutora nhai baba. Munotozvitenda kuti baba variko. Ko makatadza neiko vatenda musati mati kungunywa mapuranga amapinda. Hallelujah. Absalom imhondi kuna Amnoni kwete kuna David. Pamberi pamambo mwana anotodawo kuti adzorwe mumusha. Mwari anorangarira kuunza vanhu vake zvisinei nekuti vatadze. Even vanhu vatinoti ninga akaipa mwoyo zvakanyanya munyika muno haana kuipa mwoyo pamberi paMwari, akaipa mwoyo kuna vamwe vanhu. Saka uchiona vana Nebhukadhineza vaityiwa pasi rose, Mwari aiti muranda wangu Nebhukadhineza anotyisai. Satani muri kuvhundukawo. Vakomana vakatumwa naJesu paMatthew chapter 10 zvikanzi ndiye munodzinga madhimoni ndinoparidza ndodzoka vachijoga so zvikanzi shambura chamakaona masara zvenyu madhimoni anga achitiza zvisingaite zvikanzika mayapfana musanditaurira zvamadhimoni. Bosi wavo Satani akadonha ndakatarisa kubva kudenga handina kumbopindira vakarovana paupwere hwavo namaikoro ikoko ndoroona naSatani ndinorwara here. Musafare kuti makadzinga madhimoni asi kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Amen. Anapita kuti atadzeita achidzinga madhimoni zvikati kudzinga kwako kusina kushanda bani kuti muzondiitira noizi nenyaya yemadhimoni handidi noizi nenyaya yenyu. Uperera Jesu vako. Sati nyaudze kuti mamutidzinga madhimoni. Handidi kuzwa naudze pwere dzakadaro. Inaudze pwere idzodzo.
Kana muchida kufarirai nhau yekuti mazita enyu akanyorwa pai kudenga, kwete nhau yekuti madzinga madhimoni akabuda, hatizviverengi izvi kwatinogara. Satani akarohwa ine hatakumbopindira, vakarohwa napaungirozi wavo ipapo. Haleluya. Kureva kuti nhau yekuenda kudenga yakakosha kupfuura yekudzinga madhimoni. Amen. Haleluya. Amen. Saka toda kumhanya because pane nhau yatoda kuti tive nzenge yakanaka pamusoro pemukadzi weTekoa. Saka Joabhi sekutaura kwatakaita akaenda kunotora mukadzi weTekoa, akati we mukadzi unofanira kuzviita semukadzi akafirwa kwenguva yakareba, upfeke nguo dzechirikadzi, urege kuzara mafuta, utaura shoko rekuti nerekuti. Saka mukadzi weTekoa akauya akaswowira pamberi pamambo akati, ishiki mambo, ishe mambo ndibatsirei. Dhavhidha akati, unonetseka nei, unoshungurudzwa nei, unotambudzwa nei? Zvikanzi murume wangu akafa akasiya vana vaviri. Zvino vakati vari mumunda, vakati vari musango, mumwe mukuru akamukira munin'ina akamurova akamuuraya nekuti pakanga pasina aigona kumununura. Ndokumbira kuti muverenge vhangeri mazwi iwayo, ndando pari kutanga vhangeri yedu yatinoda kuti timhanye nayo manyero ano. Nhau iri pano yakanaka vanikani, yakanaka zvikuru. Verenge kubva pavhesi ya2. Joabhu akatumira Tekoa. Ende pavhesi 3. Zvino upinde kuna mambo, utaure naye zvokuti nezvokuti. Naizvozvo Joabhu akaisa mashoko muromo make. Yes. Zvino mukadzi weTekoa wakati achitaura namambo, akawira pasi nechiso chake akakotama akati, ndibatsirei mambo wangu. Mambo akati paari, unonzweiko? Akapindura akati, zvirokwazvo ndiri chirikadzi, murume wangu wakafa. Murandakadzi wenyu wakanga ana vanakomana vaviri. Ivo vaviri vakarwa kusango. Pakanga kusino munhu wakavanunura. Mumwe akarova mumwe akamuuraya. Mazvita kwakashayikwa anogona kununura, kureva kuti kurwa kwavakaita kwakusina kunyanyoshata, dai pakagona kuwanikwa aivarandutsira. But iwe neni taakuziva kuti nhau iyi haina kuitika. Story yemukadzi weTekoa, it is a phony story. Inhau yakataurwa as a pigment of Joab's imagination. The real story was never about the life of this Tekoa woman. It was about the recovery of the banished of David, who is Absalom. Hallelujah. Absalom ndiye mwana anoda kudzoswa mumusha. Nhau iri kutaurwa nemukadzi uyu haina kuitika. Iri kucreate a platform yekuti Dhavhidha anyengetedzwe kuti adzore Absalom waakadzinga kana kuti mudzingwa wake. But ukaitarisa nhau ine nhau yakakosha yanoda kuti ndigokuratidzai panapa. Nekuti mukadzi uyu anoti ndine murume akafa, murume wangu akafa, murume wangu akafa, murume wangu akafa. Nyamba kufa kwemurume uyu kana kunzwisisa kuri kunzi ndo kwakazomusiyai nevanakomana vaviri, ndobva vazoenda musango, ndobva vanorwa, mukuru ndobva auraya mudiki nekuti pakashayikwa anomurandutsira. Kureva kuti mukomana akauraya munin'ina wake ada kuurayiwa uyu. Asaka mukadzi uyu auye kuna mambo, iri nyaya zvayo isina kuitika, akamuuraya nekuti vakanga vaenda kusango, akamuuraya nekuti vakarwa, asi akamuuraya kunyanyisisa nekuti pakashayikwa anorandutsira. Kureva kuti dai baba vevana vakanga vari vapenyu zvichida ndo vaigona kurandutsira vana. Nyamba nhau inotaurwa nemukadzi uyu ida kunoronda kwakafira munhu, kwakatadzirwa nemunhu, kwakatangira mvongampopoto yaunza nhau yekuzoda kudzoswa kwemudzingwa ada kudzoswa. Takaitaura nezuro yakatangira mugadheni reEdeni. Adamu achidya ndiye akabva atibereka tose tiri vatadzi, zvazosaka tide kutendeuka tigoda kuponeswa. Nyamba Mwari achitaura zvemuti wokuziva, muti werufu, akati musi wamunodya ndo musi wamunofa. Kuroti Adamu akatoudya ndokubva atofa pamberi paMwari pamweya. Saka pato
kuti murume wangu akafa. Inyika iri kutaura naMwari pamusoro pekufa kwaAdhamu musi waakadya muchero wakarambidzwa. Adhamu achinge afa ndopandobva pasara vanakomana vaviri vanobva vazonzi Abhero naKaini. Kaini achibva amukira Abhero ndobva Kaini auraya Abhero, nekuti pakanga pasina yegona kurandisira Kaini naAbhero. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here para. But panobva paintroducwa nhau yemurandutsiri. Kurovana kwako kwakanaka, dai pakanga pagona kuwanikwa murandutsiri. Nyamba pari kutaurwa nhau yekurovana mumunda kwanga kusina kushata, dai pakanga paina referee anoti zvakwana maakukuvadzana uya wina chiendai munopukuta ropa iri muende kumbani. Pari kuintroducwa the law of Moses. The law of Moses yaita set men against another man, but yakanga isina anogona kurandutsira. Murayiro waMozisi kurwa kusina murandutsiri munouraya nabedzi. Chiri kusaka vanhu vafe vakanga vachifa nekuti murayiro waiti vanhu varovane wotadza kuvarandutsira. Inzwai maitikira ainoita. Inoti iyo chengetedzai sabata, law of Moses. Yati chengetedzai sabata kudaro ukaverenga 31:14 dzaExodus dzinoti ani kana ani anozvidza sabata ngaaurayiwe zviro kwazvo. Kureva kuti uyo akatyora sabata atyora murayiro waMozisi. Ari kunzi vese vamuona achityora sabata nevanogara navo ngavatore matombo vamuteme. Kureva kuti vari kutumwa nemurayiro waMozisi kuuraya atyora sabata. Iwo murayiro waMozisi uri kuvatuma kuuraya. Ndiwo futi wakati thou shalt not kill. Saka uyo atyora sabata, imambata achityora sabata, mobva mamuuraya according to the law. Mobva matyora mumwe murayiro. Saka wakanga uri murayiro wairovanisa vanhu, wobva washayiwa anorandutsira. Saka tikuiverengere miverenga in 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Tinangoiverenga iyoyo bedzi tobva tatosiya. Maybe tikaverenge dzimwe mbiri dzakakosha idzodzo. Muone kuti pari kunzi vakanetsana mumunda vakatadzirana mhaka yacho yavakanetsana nayo yakanga iri issue yemurayiro waMozisi. Ukaenda kunoverenga Matthew chapter 12 unonzwa kuti vakomana vaJesu vadzidzi vake vakazowanikwa vachinzi vakanga vachityora vakawanikwa vachityora hura hwewiti nezuva reSabata. VaFarisi vakati kuna Jesu, wadii kutsiura vadzidzi vako vachityora murayiro weSabata? Zvikanzi hamuna kuverenga here kuti zuva riye Dhavhidhi achimhanya aziya akazonopinda mutemberi maakapuhwa chingwa chitsvene chekuratidzira nemuprista Ahimeleki, chakanga chisina kutenderwa kuti chidyiwe nemumwe munhu asi weimba yaLevhi. Asi Dhavhidhi weimba yaJudha akachidya, hapana chakaitika. Vanhu vakati kuinga zvakaitika kusei Mwari asina kuuraya Dhavhidhi. Dhavhidhi akatyora murayiro akadya chingwa chitsvene chaanga asingabvumidzwe kudya. Zvikanzi haina kuperera ipapo. Munozviziva kuti iro sabata ramuri kupopota naro iri. Muprista nesabata rimwe nerimwe anofanira kupisa zvipiriso zvamunouya nazvo nezuva reSabata. Handiti Numbers here 28 verse 9 to 10 inoti nezuva reSabata rega rega munouya ne3 kg dzefine flour nechipiriso chinonwiwa nemakondombwe maviri egore rimwe chete kuti apiswe nemuprista musi weSabata. Handiti Sabata rita mushande here nezuva reSabata munofanira kuzorora. Ko zvino mukauya nemakwai paSabata handiti anenge ada kupiswa. Saka muprista ari kupisa makwai Sabata rega rega. Iwo musarero weSabata uchiti Sabata munhu wese ngaazorora. Saka muprista ari kubvumidza kutyora Sabata asi hapana zvinoitika. Uri kukurwisanisai murayiro weSabata. Vanhu varikati musiye murume ane point. Saka vaprista vari kutyora Sabata rega rega. Hapana zvavanoitwa vaprista. Verengai Vakorinde wechipiri chapter 3 verse 6. Iye wakatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva. Jesu wakatikwanisa kuti tive vashumiri veNew Testament.
isati iri yezvakanyorwa haisi murayiro waMozisi asi kuti ndeye mweya, nokuti zvakanyorwa zvinouraya nekuti murayiro unouraya asi mweya unopa upenyu. mweya mutsvene ndiye anopa upenyu. Yes. Zvino kana kushumira pakawisa rufu pakanga pakatemerwa nemaretere pamabwe, pakauya nokubwinya, kwakauya nekubwinya. pakanga pakadaro kuti vana vaIsraeri vakakoniwa kutarisa chiso chaMozisi. Yes. nokuda kwokubwinya kwiso chake. Mazvita henyu kushumira kwakawisa rufu, kushumira kwakawisa condemnation. Kuroti murayiro waMozisi unouraya, mweya ndiye anopa upenyu. Zvakanyorwa zvinouraya. Chaka chakanyorwa pamahwendefa emabwe, ma10 commandments, ndiwo ari kunzi zvakanyorwa zvinoita sei? Zvinouraya. Imazviziva here kuti murayiro unouraya ivi? Mainzwa vhesi iri kutaurwa apa? Zvakanyorwa zvinouraya, murayiro ndiwo uri kutaurwa. Vanhu vanobvisa chegumi vachibata sabata, havazvizivi kuti pakanyorwa kunzi uchibata sabata unofa. Saka mukadzi ari kuti vakanetsana kusvikira mukuru aita sei? Auraya munin'ina wake. Inhau yemurayiro waMozisi iri kuintroducedwa nemukadzi weTekoa. Ngatibvei ipapa hande paRomans chapter 3 verse 19. Inoti kudii Romans 3:19? Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro, zvese zvinorehwa nemurayiro, usaba, usauraya, usapupurira kwako nhema, remekedza zuva resabata, uriite dzvene, bvisai zvegumi, batai sabata, endai kumutambo wematumba, paseka, tsokorodzai, zvese zvinorehwa nemurayiro. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro, zvese zvinorehwa nemurayiro tinoziva kuti kudii? Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Vari pasi pemurayiro bedzi ndo vanenge vachiudzwa zviri mumurayiro. Yes. Kuti miromo yose idzivirwe. That every mouth may be stopped and everyone may become guilty before God. Nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Mazvinzwawo? Kuti ukadzidziswa murayiro unobva wava nemhosva pamberi paMwari. Pedzisai. Yes. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi paMwari namabasa omurayiro. Hakuna nyama inoruramiswa pamberi paMwari nemabasa emurayiro. Iyo unozoverenga wega Romans chapter 5 verse 17 to 21. But verenga Romans chapter 7 verse 9. Iyi verse yekuti unofanira kungoti chirobona ngongogara so. Ngokuti Romans chapter 7 verse 9. Ukanzwa mna tikatibate sabata katedzere murayiro wobva wati kurwa kwakweva nawo pacheshe kwandoradzira mwakafa. Imviro dzekufa idzi. Murayiro itsamba inouraya, zvakanyorwa zvinouraya. Tinoziva kuti zvese zvakanyorwa murayiro unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro kuti miromo yose ivharwe nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Pataverenga pa 2 Corinthians chapter 3 yanzi it's a ministry of death, a ministry of condemnation, the law of Moses. But verse yatoda kuverenga manje it's a bomb cracker, haisi kutamba nayo. Romans chapter 7 verse 9. Ini ndaiva mpenyu kare kunze kwomurayiro. Ini kare kunze kwomurayiro ndaiva mpenyu. Asi mutemo uchizosvika. Murayiro waMozisi ndokubva wasvika. Zvivi zvakamuka. Ndokubva zvivi zvangu zvamuka. Ini ndikafa. Ndobva ndafa. Kureva kuti murayiro waMozisi unomutsa zvivi wobva wakuuraya. Saka statement yemukadzi weTekoa, vana vangu vari mumunda vakanetsana, vakarwa, pakashayikwa murandutsiri. Saka murayiro ndiwo uri kuuraya. Hallelujah. Amen. Ndiwo unosaka vana vanyamunhu varwe. Nekuti mune miti mukangotarisana, uya achikora murayiro otoendeswa kugedhi otakwa namabwofu. Murayiro unogadzira system ye-witch hunt, system ye-condemnation. Saka Jesu ndokubva auya akati nyaya yekushayikwa kwemurandutsiri iri kuurayisa mwana ndo yandinoda kugadzirisa. Saka pa Ephesians chapter 2 anoti Jesu akaparadza munyama yake
the mid war of partition nekuvengana kwakanga kuripo pakati pavaJudha navaHedheni. Obva ati kuvengana kwacho ndiwo murayiro wezvakarayirwa pazvirevo. Saka daka rakaitika pangotaurwa ari fictitious inhau iri kupauridzwa kuti tigozoziva kuti alright, kubva pakaenda Absalomu kuFilistia, chii chakasara chichiitikawo? Kwakaitika nhau yemukadzi wekuTekoa ane vana vake vaviri, mumwe akaurayiwa nemumwe nekuti pakashayikwa murandutsiri. Kubva pakaenda Absalomu kuFilistia paiparidza kubva kufa kwakaita Adhamu mugadheni. Saka chivi chakamukira mugadheni reEdheni, but chakazotanga kuverengwa nekuda kwomurayiro wakaintroduced naMozisi. Noti takaverenga Romans chapter 5 verse 12 to 14 inoti zvivi zvakanga zviriko murayiro usati wavapo, asi zvivi hazviverengerwe munhu kana pasina murayiro. Saka murayiro unozonzi ne5 tikuendedza vaRoma, naizvozvo murayiro wakapindawo kuti zvivi zviwande. Kureva kuti murayiro waMozisi hauna kumbogadzirwa naMwari kuti uponese vanhu, wakanga uri amplifier yekuwadza zvivi. NdaAdhamu achitadza unongonzi wakadya muchero wakarambidzwa, hapana zvakawanda zvakaitwa naAdhamu. But musi wakanzi murayiro wauyo kwakataka kunzi thou shalt not kill, thou shalt not covet, thou shalt not be a false witness, kwakumultiplier kwezvivi. Obva ari pavhesi 21 yaRomans chapter 5 pakawanda zvivi nyasha dzakazonyanya kuwanda. Hallelujah. Amen. Irudzikere vhakeri. Amen. Makabata vhesi ari. Romans 5 verse 20. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Murayiro wakapinda kuti uwedzere zvitadzo. Zvino zvivi pazvakawanda, nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Hallelujah. Endai paJohn chapter 8. Ndoda kuti muone kurwa kunoita vanhu pasina murandutsiri kuchiparidzwa kuti kunokonzereswa nemurayiro. Nekuti kana tadaro toda kuzoziva kuti murandutsiri wacho ndiani. Mukadzi weTekoa akati vana vakarovana kusvikira mumwe afa. Chakakonzeresa kuti mumwe afe pakashayikwa murandutsiri anovayananisa, anovarandutsira. Musarovana, musakuvadzana. Yes. John chapter 8 verse number 1. Jesu akaenda kugomo reMiorivhi, akaenda kuMount Olives. Mangwanani akadzokerazve kutembere, vanhu vose vakauya kutembere, vakauya paari, akagara pasi akavadzidzisa. Ndobva dzadzoka zvadzo kutemberi padzagara pasi. Dzakatireka timboparidzirana ndakagara, dzakaparidza dzakagara. Chii chakaitika dzakagara kudaro? Vanyori navaFarisi vakauya paari nomukadzi wakanga akabatwa achifeva, vakamuisa pakati pavo. Ndokubva vakadzi vaFarisi navanyori vadzidzisi vemurayiro vanzi aripi zvikanzi dziri muchechi dziri kuparidza dzakagara. Ndobva vauya vakatakura mukadzi mukuru, varume vakuru vakauya vakatakura mukadzi mukuru vakauya naye kuna Jesu. Yes. Vakati paari, mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva. Ipapo pamene ukaverengera chiri kunoti, Master, we have caught this woman in adultery. Robva ratoti in the very act. Kureva kuti haana kufungidzirwa kunzi ndofunga vanga vachifeva, akatobatwa achitofeva red handed. Saka muri kudei kuna Jesu kana mamubata achitofeva? Zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwe namabwe. Vava kunyepa, hakuna vhesi yakadaro. Uku kunyepa chaiko chaiko kunosemesa. Murayiro ufeve unoti murume akawanikwa akavata nemukadzi wemunhu, vese vari vaviri vanotakwa namabwe. Saka iye mukadzi uyu anzi abatwa achifeva, hakuna mukadzi anofeva ari one, anoda mumwe wokufeva naye. Saka varume vanga vari varume vakasiya bhururu wavo vakatenda kunotaka uyu. Saka vaida kutaka mukadzi namabwe nekuda kweupombwe hwabatwa achiita nemwe murume.
Jesu akati anogofera ega seiko? Murayiro hauna kumboti mukadzi akadai anotakwa namabwe. Murayiro waiti vanhu vakadaro ngavatakwe namabwe, vanofa vari vaviri. Saka murayiro vanouziva but vakuita corruption. Zvichida vakanga vasidhisa muchinda iyeye achibva aenda. Yes. Saka unoona kuti operera ratotanga. Mukadzi abatwa achifeva, murayiro unoti ngavatakwe namabwe pakutsvagwa murandutsiri. Saka Jesu aida kuparidza nhau yemurandutsiri ari kutaurwa nemukadzi weTekoa. Saka vakagona vakauya kumurandutsiri. Nekuti achiintroducedwa akanzi Prince of Peace paIsaiah 9:6, kureva kuti ndiye anogadzira rugare pavanhu vanenge vachinetsana. Saka Jesu ndiye murandutsiri pakati pavanhu vari kukonana. Ukaverenga paEphesians chapter 2 anobva atonzi ndiye rugare rwedu. Saka vaida kumutaka namabwe, vakanga vatotanga kunetsana nemusikanawo. But the good thing is this time murandutsiri anga aripo. Jesu akati mukomana wokumukadzi weTekoa akafa, ndamurandutsiri anga asipo, nhasi murandutsiri aripo, mukadzi haafi da kuigadzirisa. Saka vakabva vati murayiro unoti anofanira kufa. Dai ndiri neJesu ndikati ndakavabvunza kuti iwo murayiro wakati here munondibvunza kana ndauya. Chazokupai kundibvunza nhau ichi kana murayiro unoti anotakwa namabwe muchitouziva. Mukangodii kumubata mobva mamutaka musina kuuya naye. Munenge munoverenga murayiro sirei wakati kana mabata munhu achifeva anoiwa naye kuna Jesu. Atangoti sinzi uchiti ndiwe mwana waMwari kuti uidzwo nyaya yacho. Jesu akati ukaverenga nechiri kunoti they tempted him. Vaida kutomubata Jesu wacho. Dai akangoti muregerei ainzi murayiro unoti anokusaidirana neabatwa achifeva vanotakwa vese. Saka vaizotakwa vari mukadzi uyu naJesu kuti Jesu ndiye anga achifeva naye. Iya Jesu yanga iri kuda kudhifenda anofanira kufa. Jesu akati hei vana kundibata vakomana, ndikangoti hafi vanondibata. Saka dzakaita sei? Zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwa namabwe. Idzi dzadziri nhema. Zvino imi munoti kudiniko? Iwe Jesu unoti kudii? Murayiro tinotouziva mukadzi anofanira kufa. Vakareva izvozvo vachimuidza kuti vawane chavangamupomera mhosva nacho. Vaida kuona kuti vangamubate nemhosva ipi. Yes. Asi Jesu wakakotama akanyora pasi nomumwe. Ndobva dzatanga zvadzo kunyora so dzakatarisa pasi. Hadzina kutanga kutaura, dzakanyora. Yes. Zvino ivo vakati vachiramba vachimubvunza, akakotoroka akati pavari. Akacheuka kudai zo, vanga vari kuseri kwake vakabata mavhinga vachida kutomutema. Usine chivi pakati penyu ngaatange kukanda mbwe paari. Zvanzi kana pakati penyu paina ari raita asinawo mafairo ake zvaanoitawo, ndiye anotanga ukanda. Da ukanda in order of righteousness. Kana uri mambara enda kumapeto kwekiu, tuda vari right ndo vanotanga ukanda. Akakotoroka muyananisi kana auya ndo zvaanoita. Yes. Akakotorokazve akanyora pasi. Ndakamirira vari right vachatanga kutema, ini ndiri kungonyora zvangu. Nyamba iye ndiye anga ari right. Kuti dai yanga yakanaka ndiye aifanira kutanga ukanda, ndiye anga ari right. Padzakatewera ndina kuuya kuzopomera vanhu, ndinotori murandutsiri, imi ndinoda kuuraya, kandai ndokunge muri right nemiwo, ini ndichangonyora ndokumirirai. Yes. Zvino ivo vakati vachizvinzwa, hana dzavo dzikarova. Vakati hai ndiri kukanda ndikakande because ndinotori wese ndimambara asingaite. Yes. Vakabuda mumwe nomumwe, kutanga vakuru kusvikira kunokupedzisira. Jesu akasara ari oga nomukadzi wakanga amire pakati pavo. Jesu akakotoroka. Zvino asingavoni munhu asi mukadzi oga akati paari, mai, vaya vakakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, hakuna Ishe. Jesu akati paari, neniwo handikupi mhosva, enda hako usatadzazve. Mazvita.
Saka muri kuona basa remurandutsiri. Saka mukadzi uyu achitaura namamboti vana vakarovana asi pakashayikwa anorandutsira. Aito introduce murayiro waMozisi kuti nguva yese ini ndisati ndauya kuzomira pamberi penyu kwanga kuine system inorovanisa vanhu kusvikira vamwe vafa kusina murandutsiri. Tarirai muone kuti zvino dai mukadzi uyu akabatwa Jesu asati auya adai akararama here, but murandutsiri. Saka kuuya kwaJesu ari murandutsiri anoraramisa. Tiri kurarama munyika yavanhu vanopota vachitaura kushata kwevamwe sekunge ivo vari right. Parivhangeri kana warinzwa rinobva rakutaurira kuti aiwa iwewe newewo unotori mambara uya uponeswe. Kana vanhu vasiri right vari munyika ndokusatoponeswa kwacho. The solution is the true gospel. Kureva kuti vana echimentro vari kuZimbabwe havana basa ravari kuita, vari kutaura kutadza kwavamwe saivo vari kuinyora echimentro vari right. Amen. Vhangeri rinoti munhu anongoitwa right chete kana aponeswa, ende anopiwa uraiti hwaKristu kwete hwake. Kana uchinzi you are righteous hausi kunzi wakaregera kumba, zvinenge zvichinzi you are declared righteous because you have received the righteousness of Christ. Inonzi imputed righteousness yekutambidzwa kubva musi waunopiwa kururama kwaKristu ndo musi waunotanga kuona umbavha huchaita waakuresponda kurighteousness yauinayo. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Anobvunzwa kunzi tokugera English kati here kana box kati. Munhu asina mhanza, ane mhanza abvunzwe. Anenge achikozikanwa kuti kurova rese. Ndo zvakaita kururama. Kana warurama unopuwa mhanza pakati pemusora hausisina machoice, wakungorohwa rese. Kureva kuti zvauri ndo zvinodhitermaina kuti hapana imwe kati yaungaita. Handichagona kuba, ndakapuwa kururama kwaKristu. Handichagona kunyepa, ndakapuwa kururama kwaKristu. Handichagona kuita chifambi, ndakapuwa kururama kwaKristu. Ndine mhanza yandinayo. Vagoni musina mhanza muri kuchuza kuti morara kubva waripi. Isati chagona kudaro. Takapuwa the righteousness of Christ. Paridzokerai kumukadzi weTekoa. Tivedzeke dzimwe dzakakosha dzatisina kubata mazuva apfuura atanga tichibata. Endai pavhesi 7. Zvino tarirai, imba yose yamukira murandakadzi wenyu vakati, tipei uyo wakauraya munun'una wake, timuuraye pamusoro poupenyu hwomunun'una wake waakauraya. Tiuraye nomutyi wenhakawo. Naizvozvo vachadzima zimbe rangu rakasara, vakasasira murume wangu zita kana mumwe wakasara panyika. Mambo akati kumukadzi, enda hako kumba kwako, ndicharayira shoko pamusoro pako. Mukadzi weTekoa akati kuna mambo, ishe wangu mambo, mhosva ngaive pandiri nokuimba yababa vangu. Asi mambo nechigaro chake choushe ngazvirege kuva nemhosva. And the woman of Tekoa said unto the king, My lord, O king, the iniquity be on me and on my father's house, and the king and his throne be guiltless. Hallelujah. Amen. What a wonderful scripture. We taught this message for the past 3 days now, hadn't it? And we have shown you kuti mukadzi uyu unoparidza Kristu akauya ndokubva apfeka nyama, ndokubva aita muranda kusvikira palevel yekuti vanhu vakatadza kuziva kuti ndiye Mwari. Ndavakanga vamuona achiita semunhu wakanga achiveza mapuranga kuNazareta iri muGarirea. Kuri kuzvidzikisira kwake nekuzvininipisa kwake kuti agogona kutifira achirovererwa nekuda kwezvitadzo zvedu paKalvari. But takazoona zvakare kuti Jesu vanhu vakatanga kudzidza nezvake
apfeka mamvemve sehembe dzechirikadzi dzakapfekwa nemukadzi uyu achinouya kuzomira pamberi pamambo kuti areverere Absalom, kuri kuparidza kumira kwaKristu pamberi paMwari. Number 1 ari a sin offering, number 2 ari zvakare the high priest in the order of Melchizedek. Havana kuziva the pre-humbled state yaKristu, kuti mukadzi uyu haana kungoramba, haana kugara ari munhu anochema vakafa, haana kugara ari munhu akafirwa akapfeka mamvemve uye asina kuzora mafuta. Aiwa, inotorwa hovhorosi yaakapfeka apinzwa pabasa iri nekutaura kwake naJoabi. Joabi arangarira kudzorwa kwaAbsalom mumusha achibva kuFilistia. Saka vanhu vanotaura kuti Jesu akatifira, Jesu akatitambudzikira, havazivi kuti ane state yaakanga ari asati atambudzika. Vanomuona achiroverwa paKalvari vongoti akatifira, havazivi kuti iko kutogona kukufirai ndokugona kumira pamberi pamambo kwakaitwa nemukadzi weTekoa. Munoziva here kuti aigara kuTekoa achitori neupenyu hwake hwanga hwakakurumbira, asina chaanoshayiwa, asina chaakatambudzika nacho. Haana murume akafa, haana mwana akafa, anotori munhu ari kuuya kuzozvidzikisira pamberi pamambo nekuda kwemudzingwa wamambo. Jesu wakanga akadiko asati auya panyika pano. Titaurire position yake kuti who was Jesus before he was called a son to Mary and Joseph. Philippians chapter 2 verse 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, that even though he was in the form of God, he thought it not robbery to be equal with God, but he made himself of no reputation. Very good way. Ivai Nemuragariro no moyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Yes. Iye kunyangwe wakanga akafanana na Mwari, wakanga akafanana na Mwari, haana kuti kuenzana na Mwari ndi chinhu chinofanira kubatisiswa. Haana kuti kunge ari Mwari anofanira kuramba ari Mwari. Akaita sei? Asi wakazvidurura iye akazviita muranda akafanana na vanhu. Rishona rinokuzviburitsa zvakanaka rati akazvidurura iye akazviita muranda akafanana na vanhu. Hazvizvo zvazvinoreva nechirungu. Nechirungu rinoti he made himself of no reputation. Akazviita rengeina, akazviita munhu asina maturo. Handifuni kuti munozvinzwisisa vadikani. Hallelujah. Amen. Kuti Mwari wakauya panyika pano akaita 30 years ari Mwari. Vanhu vakasvika pana Mwari so vakabvunza kuti bhenji iri rinoita mari. Mwari akachaja bhenji, vanhu vakasiya mari yebhenji pana Mwari. Vakasanyumwa kuti uyu ndi Mwari. Enda unofudza makwai Jesu, Mwari akafudza makwai muzango, Mwari akasungirira mbudzi, Mwari akafudza mombe. Kukatoita vamwe vaidzi vakuru vakati mufana Jesu enda unozora mombe tokurova, Mwari akanodzoreswa mombe navanhu vakasaona kuti asi munhu uyu ndi Mwari. 30 years Mwari ari panyika. Josefa akati mufana so inobatwa so. Iyi ndiyo pleni. Kana uchiplena mapuranga mfana unoplena so. Josefa akadzidzisa Mwari carpentry, Mwari akaramba akanyarara. He made himself of no reputation. Imagine kuti mukazoudzwa kunzi muchinda uya anotengesa airtime pa street iri pakona muno muCape Town ndi Bill Gates kamuchinda uya uya. Munotidzwa mapikicha kuti kuzvari Bill Gates vanekani. Mumota mai wezvangu ndakatomboda kumurova nezuro ndichiti airtime yake yaramba kujusa. Ndakaziva kuti ndi Bill Gates. Pati vanhu vepanyika vanoti kana akakusvika pane kamwe kalevo haachada kudzika. Kutenga motikari chaiko munhu abva nokupinda mukombe. Vanzi waichada kujaira kushandisa public transport. But Mwari mugere kudenga kunonzi chigaro chake chinopfuta nemheni dzinorova ipapo. Akabvuma kuuya kuzogara munyama. Akararama for 30 years. Akati ndichazobuda pachena kuti ndini Mwari kana ndapinda mu 31.
Ndoma ndichaenda kunobhabhatidzwa naJohani. Johani achimuona akati tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Ndiye ndakutaurirai kuti handisi nasi anouya. Ini ndiri kudiki kwara handigone kukotama ndisunungure chinde bvudzi dzake. Vanhu vakati, what are you saying, John? This guy anoweza mapuranga ndiye uri kuti ndiye waiparidza zvikati ndiye wandino wandaiparidza. Ana Andrew vakanyara watoti ndiye sakutokuziya hatichashanda newe takuenda kunomutevera. Patakasvika kubviswa panyika vanhu vachingomutanga rwara ari Mwari. He made himself of no reputation. Amen. Hallelujah. Amen. And he took the form of a servant. Verenga itidzwa muchimanya. Akati awanikwa nomufananidzo womunhu. He took the form of a servant. Akawanikwa aine mucherechedzo wemunhu. Izwi rekuti form nerekuti image zvakasiyana. Reshona ringadai rakati akatora mucherechedzo wemunhu kwete mufananidzo wemunhu. Hapana kunzi he took the image of a servant. Akanzi he took the form of a servant. Kwete kuti unotoka mutarisa so unototi muranda. Izvo haasi muranda ndiMwari. He was found in fashion as a man. Akazvininipisa akateerera kusvika parufu. And he was obedient unto death, even the death of the cross. Kureva kuti nguva yese vaiti Jesu wakanga achitori mufomu yaakanga atora. But akanga ari Mwari, akanga atora fomu yavanhu. Wakanga achizviitire urikuteedzera gwara remukadzi weTekoa akanzi zvishandure, feign thyself, zvichinje unyepedzere kunge munhu akafirwa, upfeke nguo dzeakanguva achema vakafa vake worega kuzora mafuta. Nyamba mafuta kana azorwa munhu anopenya, nyamba kupenya kunotaura glory. Kureva kuti mukadzi weTekoa paakanomira pamberi pamambo akanga asina glory, akanga achisemesa, akanga asina kutsvinda, akanga asina kupfeka zviri presentable pamberi pamambo. Nekuda kweiko iwe mukadzi wazviita so nekuda kwei? Zvikanzi kuna Absalom anofanira kutorwa apinde mumusha, ndikasadai hauye. Saka paari kuti kutadza ngakuve pandiri, mhosva ngaive yangu imi mambo, irege kuve yenyu nechigaro chenyu. Ari kutora basa raMesaya. Nekuti Jesu achimira pamberi paMwari akati mhosva dzevanhu vese ngadziuye pandiri. Ndinoda kutakura matadzo ese avanhu. Ndokusaka uchinzi wakazenga aremerwa akanga kuti baba dai mukombo iwapfuura. Akanga apinda muJordan River akati kuna Johani Mubhabhatidzi, tikaza Johani anenge kubhabhatidza ndimubhabhatidza ndiri mukuru, zvikanzi mufana pane zviri kuitika tibhabhatidze kuti tizadzise kururama kwose. Iwe ndikakubhabhatidza inobva yatoshata nhau yacho. Ndamuriva Jordan mune zvitadzo zvevanhu zvakasara imo. Unokanganira kuti vaIsraeri vakabuda Ijipita vakakosa nepaJordan River ipapo vakasiya zvitadzo zvavo. Uri kukanganwa here kuti Naamani akazvipidza muJordan River akasiya mapirimbudzi ake muJordan River. Pandiri kupinda muJordan River ndiri kutakura zvitadzo zvese zvakasiyiwa muJordan River ndonanga nazvo kukaovhara. Haleluya, haleluya. Ikutsvika vhangeri rikuparidzwa panapa. Saka nguva yaakanga achiparidza Jesu wakanga achiita system yekutakura zvitadzo zvavanhu, achitora zvitadzo zvavanhu achienda nazvo. Simon the leper akasvika paakati Jesu anotendera sei tsoka dzake kuti dzigumwe nemukadzi ari kumugeza tsoka, mukadzi uyu chifeve. Jesu akati mukadzi enda zvako, zvitadzo zvako zvaregererwa. Vanhu vakati ndiani ane simba rekuregerera zvinhu, mukomana uyu anozvikudza. Iye akati kuabatazve mbudzi dzangu abata tsoka dzangu zvatosara zvitadzo zvake. Mukadzi uyu enda ndikuenda nazvo paKalvari. Mukadzi aibuda ropa akamubata zvairambidzwa neLevitical valley. Ende unoverenga 2 Kings chapter 23 unonzwa kuti Josiah mwana waAmoni mwana waManase mwana waHezekaya mwana waAhazi wakanga achitonga Judha. Akatonga Judha ine 8 years. Josiah akasvika nyika yakavhiringwa naManase sekuru vake vakanga vachinamata nyeredzi dzese dzekudenga, vakanamata matatya, vakanamata nzou, vaine zvimungano zvavakanga vaisa mumitunhu yakakwirira nemutemberi yeJerusarema yakanga yavakwa naSolomoni, vakanga maiswa zvifananidzo naManase.
Josiah akazvitora akazvipwanya akabata vaprista venhema akavauraya akapisa mapfupa avo akanozviisa kuKidron Valley. Jesu akati ndopfuura nepaKidron Valley nditore zvitadzo zvakasiyiwapo naJosiah. Makandiona ndarembera paKalvari, mhosva ngaive yangu, chigaro chamambo namambo parege kubatwa nemhosva. Toda kuti zvitadzo zvavanhu zviuye pandiri, ndirege kutakura zvitadzo zvavanhu. Tinoshamba kuti panyika pano pane vanhu vanoti uyai mureurure kwandiri kuti Mwari akuregererei. Unozviziva here kuti nhau yezvivi inoda kuti munhu acho anotakura zvivi arembere padanda? Unozviziva? Iwe ungaregere vanhu zvitadzo iwe? Iwewe haana kutaura here kuti the Son of Man has got power to forgive sin. Only Jesus has got that executive privilege yekupronounce kuti uyu akachena, uyu akanaka. And pa John 15 tiona kuti chokwadi here kuti Jesu ane simba yekuregerera zvitadzo. Hallelujah. Amen. Ukaona Jesu akudeclare kuti wava clean, unenge watova clean zvechokwadi. Hallelujah. Amen. John chapter 15. Toda kuti tinzwe kuti anoti kudi pamusoro pekuregererwa kwezvivi. Verenga verse 13. Verenga verse 3. Imi matonatswa neshoko randakareva pamuri. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Only Jesus has got that authority yekudeclare munhu kuti ava clean nekuda kweshoko rinenge rataurwa. Hanzi mava clean nekuda kweshoko randataura kwamuri. Kureva kuti shoko ndio rinorinatsa munhu kuti ave clean. Saka akati, my Lord, O King, the iniquity be on me and on my father's house, and the king and his throne be guiltless. Chigaro cha Mwari na Mwari ngavarege kuva nemhosva. Ini Jesu regai ndive nemhosva, nditakure mhosva dzavanhu paKalvari. Isaiah 53 inoti akatakura zvivi zvenyu, akatambudzikira kudarika kwedu, kurohwa kwedu kwakava pamusoro pake. Hallelujah. Amen. Now dzataifanira kuti isu tirohwe nadzo, Jesu akadziroverwa. Hebrews chapter 2 verse number 10. Ngatisomukei. Hebrews chapter 2 verse number 10. Nokuti zvakanga zvakafanira kuti iye wakaitirwa zvinhu zvose uye wakaita zvinhu zvose. Iye akaitirwa zvinhu zvese Jesu, uye ndiye akaita zvinhu zvese. Yes. Pakuisa kwake vanakomana vazhinji pakubwinya. Yes. Akwanise mutungamiriri wokuponeswa kwavo. Jesu ave mutungamiriri wokuponeswa kwedu nenzira yokutambudzika. Nenzira yokutambudzika. Kureva kuti tinoponeswa nenzira yekuita sei? Yokutambudzika kwake. Saka tichiti haikone kuita chechi ya Jesu nambetambe yekuita pada kana nodo. Nda ine ropa mukati. Akaitambudzikira Jesu. Chechi iyi kuti ivepo, Jesus suffered. Handichaverengesa Numbers 35 inotaura ichitika kana munhu akauraya nemistake anofanira kutiza into one of the 6 cities of refuge, of which Hebron was one. Nyaya inozotongwa otongwa pamberi pedare, akaonekwa kunzi akauraya nemistake, anogara muguta reTizira kusvikira muprista mukuru afa. Asi kana akaonekwa kuti akauraya nebhoni, anofanira kubatwa ourayiwa nemurume anenge aine basa rinonzi mutsiru weropa. Saka mukadzi weTekowa achitaura namambo Dhavhidhi anoti iye anoti kudii, akuverenga nawo uya anotaura paverse 11 anoti, then she said, I pray thee, let the king remember the Lord thy God, that thou wouldest not allow the revengers of blood to destroy anymore, lest they destroy my son. Saka nawi handizivi kuti uchagona here kuinzwisisa, but
But Absalom hana kuuraya Amnon in a mistake. It was a premeditated murder. According to the law, the manslayer must die. Anyone who kills must also be put to death according to the law of Moses. Anenga auraya anofanira kuita sei? Kuurawa. Saka Absalom achitizira kuenda kuFilistia aifanira kutouraiwa Absalom. Azvina mhosva kuti ainonogara mazuva mangani, even akaita 10 years paanongodzoka chete anofanira kufa. Mukadzi wetekowa ari kukumbirira Absalom waanonyatsoziva kuti according to the law anofanira kufa. So she is asking the king to do the unimaginable, to violate the law to save a murderer. The law also said, kana munhu akauraya ukasazvitaura wazviona, zvikazivikanwa kuti wakaona uyo achiuraya ukasazvitaura, musi unouraiwa akauraya munouraiwa mese. The law was a very difficult institution. So nobody can survive the law of Moses if it is to be brought back. Saka mukadzi uyu ari kuti mwana wangu mkuru akauraya munin'ina wake. Pavesi 11 obva ati Ishe mambo tinokumbirisa, regai kutendera mutsivi weropa kuti arege kuramba achiparadza. Stop the avenger from this menace. Ndiri kunzvinga? But mutsivi weropa akarikurudzwa naMwari, amai amuzviziva here? Zvikanzi ndozviziva. Mutsivi weropa anouraya according to the law. Ari kuuya nenhau yakatongwa kare nemurayiro. Absalom must die. Mwana akauraya munin'ina wake ari munhau yemukadzi wetekowa. Kana zvikanzi zvakaitika, he must be put to death. Asi ari kuti mambo ndokukumbirisai kuti murege kutendera mutsivi weropa kuti agoramba achiuraya. What is this woman asking David to do? She is not asking David to violate the law. No. That is not what she is asking David to do. She is actually asking David to abolish the law. Amen. Wapenda Kristo maombi. Alikukumbira Davidi kuchukura murayiro here kwete asikutokumisa murayiro. Amen. Nyamba ishoro Jesu Kristo anonzi kudii pa Romans chapter 1 verse number 4 kida kuona ukama hwake na Davidi nekuti Davidi anobva kuimba yaJudha. Munozviziva here kuti Davidi muzukuru waJudha? Munozviziva? Amen. Regai kutaurire kuti sei Davidi nekuti Jesu akanga achinzi mwana wakomana waDhavhidhi, nekuti Maria amai vaJesu panyama muzukuru waDhavhidhi panyama. Davhidhi anobva kuimba yaJudha. Saka Jesu paanenge achinzi shumbe yorudzi rwaJudha, shumbe yorudzi rwaJudha, Judha wacho ndiye sekuru vaDhavhidhi. Ukada kuironda unoona kuti Judha akanga ari fourth born yaJakobo. Kuti Jakobo dangwe rakanga ari Rubheni, kuchiuya Simeoni, kuchiuya Levi, kobva kwazouya Judha. Judha ndokubereka vanakomana vatatu, Era, Onani naShela, vaakazvarirwa nemurume akanga nemukadzi akanga achinzi wakanga ari mukunda waShua kunyika yekuzasi kwaakazeka achigara kwaakazoshangana neshamwari yake Hira. Hira kandiye waakaperekedzana naye kunoveura makwai, musi waakazovandirwa naTamari akapfeka sechifeve akazovata nemuroora wake Tamari akapfeka ari mukadzi waEra akaurayiwa naMwari, ndawakanga asakarurama. Onani akagara nhaka Tamari kaMwari akamuuraya, ndaairasira mbeu pasi. Zvikanzi naJudha, Tamari dzokera kumba kwako, ndichakudeedza Shela mudiki kana akura ndokupa. Zvinonzi Judha paakaona Shela akura haana kuda kuzopa Shela kuna Tamari, ndaaiti mukadzi uyu ari kuurayisa vana vangu. Tamari ndokubva azvinzi kuti vamwe vatezvara vako vakafirwa nemukadzi bhati vari kuenda kunoveura makwai, ndopa akafuga kumeso sechifeve ndokumira parodi Judha akavata naye. Ndokubva Judha aitirwa kamatwinzi kana Tamari akabveka ari muroora wake. Matwinzi aJudha handiti ndiFaresi naZara here?
handiti difference ndiye wokuburitsa ruoko asati akusunungukwa zvikazi nevanhu mupfanhawo ndiye anenge ari mukuru. Difference ndizara akaburitsa ruoko akasungwa ruoko neshinda achiri mudumbu akamboburitsa ruoko zvikazi ndiye mukuru, asi pakuzozvarwa kwevana ava Pharezi ndiye akazozvarwa. Zvikazi ko ichi chisina shinda ichi chazvarwa sei pekutanga isu takaisa shinda kuna akamboburitsa ruoko. Kuti Pharezi handiti kuti kushandukira here ndo zvazvinorevaka. Haleluya. Zviri kuzvika. Handiti Pharezi akazozvara Ezrom akazvara Aram akabereka Aminadhabhi akabereka Nason ndokubva abereka Salmoni, murume akabva Ijipita ari muHebheru, ndokubva wapinda muJeriko kakwambiri chifeve chaidzi rakabhika. Nasoni ndokubva abereka Salmoni ndokubva aroora kachifeve chemuJeriko Rakabi, ndokubva Salmoni naRakabi vabereka Boazi handiti ndiye kuroora Ruthi akanga ari kuMoabhu akazinga adzoka naamwene vake Naomi. Ndobva Boazi abereka Obhedhi naRuthi wokuMoabhu. Obhedhi ndiye baba vaJese, Jese ndiye baba vaDhavhidhi. Dhavhidhi watiri kutaura nezvakewo. Haleluya, haleluya. Izwa shamwari, Jesu anobva kuna Dhavhidhi panyama. Ndo pane linki yacho iri kusaka uyu auya achiti mukadzi weTekoa, iwe Dhavhidhi iwe, murayiro unoti Absalom anofanira kufa nekuti auraya munhu. The law says if you kill you will die. Saka akauya achitiwa kumwana akauraya. Saka iwe wechitonga nyaya iyi upe murayiro wokuti mwana wangu akauraya ngaarege kufa according to the law. Kureva kuti David was being instigated to change the law. The law says a killer must die. David is required to make a killer to live because he is from the tribe of Judah. Romans chapter 1 verse 3 and 4. Zvomwanakomana wake Vhangeri inotaura zvemwanakomana wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Wakaratidzwa nesimba pamweya woutsvene. 7:11 dzavaHebheru. Toda kuiona vhangeri iyoyi. Amwana Mwari ngaatiitire nyasha panapa. Tigogona kubata dzimwe nhau mbiri nhatu dzasara. Saka mukadzi weTekoa akauya nenhau yekuti uyu Dhavhidhi ngaachinje mutemo kuti anenge auraya arege kufa. Verengai tinzwe Hebrews chapter 7 verse 11 mudzike nayo kusvika pa15. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira youprista hwaLevhi, kana kukwaniswa kwaivapo nenzira youprista hwaLevhi, yes, nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. for under it the people received the law. Under it the people received the law, yes. Ko mumwe muprista waifanira kuzomuka seiko kuno rudzi naMerikizedheki? Mumwe muprista aizomuka sei ane rudzi naMerikizedheki? Asinganzi ano rudzi naAroni. Asinganzi ane rudzi naAroni, yes. Nokuti kana uprista uchishandurwa, yes, nomurayiro unofanira kuti ushandurwewo. Kana uprista uchishandurwa nemurayiro unofanira kuti ushandurwewo, yes. Nokuti unorehwa zvinhu izvi pamusoro pake. Uyu Jesu anorehwa zvinhu izvi pamusoro pake wakanga uri worumwe rudzi, yes, wakanga rusino munhu wakambobate basa patari, yes. Nokuti zvinoonekwa pachena, zvinoonekwa kuti Ishe wedu wakabva kuna Judha, kuti Jesu akabva kuna Judha. Pamusoro porudzi urwu Pamusoro Mozisi haana kureva zvavaprista. Pamusoro peimba yaJudha Moses haana kutaura zveuprista. Hakuna akambopinda akabata basa reuprista achibva kuimba yaJudha. Kureva kuti hakuna akamboparidza murayiro achibva kuimba yaJudha. Murayiro waiparidzwa naLevhi. Ndo iri kunzi ne7:11 dzavaHebheru.
For if therefore perfection was by the Levitical priesthood, in brackets, for under it the people received the law, what need was there that another priest should arise, which is not from the tribe of Aaron, but after the order of Melchizedek? Verse 12, for the priesthood being changed, there is of necessity also the change of the law. Saka David rakagara pacheya mukadzi weTekoa achiparidza riri kutaura kuchinjwa kwemutemo kuchibviswa murayiro waMozisi kuchiuya murayiro waKristu waanoti pa 13:34 dzaJohani anoti, I give you a new commandment that you should love one another as I have loved you. Kureva kuti Jesu akauya nemurayiro munyowani unogonzi new commandment sei nekuti murayiro wandiri kukupai une chinoda kuteedzerwa, dananai kufanana neni ndakakudai. Ku Testament kwakusina murayiro iwoyo, kwakuinawo kuti love your neighbor as you love yourself. Ku New Testament hakuna as you love yourself. Love each other as Jesus has loved you. Kureva kuti if I am to love you as I love myself, if I hate you, if I hate myself, I must hate you. Standard yekuti ndokuda sei ndofanira kutanga ndazvida ini. Ndikakutengere sipo ndisingada kugeza kana ndisingageze iwe ugezewo ndakanzi ndofanira kukuda sekuzvida kwandinozviita inini. Yes. Kana ndichiputa fodya kuda kutozviuraya. Totadzane kukuisira muchetura kana ndichirova muchetura ndega ndichikweva Madison ine nicotine neta zvinonyatsozivikanwa kuti zvinokonzeresa kurwara kwemapapu. Saka Israeli yanga isingagone kudanana ndaye yakanzi dananai sekuzvida kwamunozvida, kana muchidana dananai, kana muine rudo dananai, kana muine ruvengo venganai. Standard yerudo ndiwe iwewo. Jesu akati aiwa standard yerudo haigone kugadzirwa navanhu. Chidananai sekukudai kwandakakuitai. Saka taakudanana tiine example tichiteedzera Jesu. Saka pa John 15 kubva pa verse ya 13 anenge achitaura kuti hakuna rudo runopfuura urwo kuti munhu anorasa upenyu hwake nekuda kweshamwari dzake. Tine mufudzi akanaka, John chapter 10 from verse 11, mufudzi akanaka anofira makwai ake. Saka kana Jesu akatida zvokusvika pakutifira, tinofanira kudanana kusvikira pa level iyoyo. Saka taakuteedzera Jesu akuti pamutemo munyowa. Saka paari kunzi chinja mutemo nemukadzi weTekoa chaitove chiprofita chekuti kuchabviswa murayiro waMozisi kuuya murayiro waKristu. Hallelujah. Iwe ichokwadi here kuti murayiro waiti munhu akauraya anofanira kufa. Exodus 21 verse 12 inoti, if he that smiteth a man so that he die shall be surely put to death. Hallelujah. Amen. Anouraya munhu anofanira kuita sei? Anofanira kufa. That was the law. Kureva kuti at law Absalom was supposed to die. But mukadzi weTekoa anoti wangu mwana akauraya munin'ina wake, ipa mutemo kuti mwana wangu asafe. Zvikanzi naDhavhidhi, naMwari mupenyu hakuna kana vhudzi rimwe chete richadonha mumusoro wemwana wako. Kureva kuti paakangotaura mazwi iwayo Dhavhidhi akatochinja mutemo. Mutemo waiti anouraya anofa. Dhavhidhi akati uyu hafa. Zvikanzi nemukadzi ayaibva. Munoka mumusha menyu muno mune mufuti akauraya anga akatiza rufu, Absalom. Zvikanzi Joabhi uya, Absalom akauraya hake, aifanira kufa. Asi ndachinja mutemo, aifanira kufa uya akurarama. Saka tichiparidza kudai ndoda kuti uone kuti maringe nekuzvarwa kwedu kwatakaita, mafambiro atanga tichiita, unhu hwedu netsika dzedu neunyanya hwedu, isusu hatifanire kuenda kudenga isusu. We must go into the lake of fire. That is where we deserve. Iwewe neni hatifanire kuenda kudenga zvachose Mwari akada kuteedza maitiro ako neangwini. But Jesu akati ndakuda kuti ndidzose anofanira kufa mumusha ararame nekuda kweuyo akapfeka mamvemve amira pamberi pangu.
nekuda kwaJesu akarembera paCalvary. Vaya vaifanira kuenda kunofa, kunotsva kudziva romoto, ngavachiuya vapinde muupenyu usingaperi. Saka Absalom kana achipinda mumusha, ngaazvizive haana right yekupinda muguta raDhavhidhi. Kana wapinda usina right, ndo dzinonzi grace. Grace is to get what you don't deserve. Amen. What we deserve is eternal condemnation. But why are we now children of God? The Tekoa woman. Kuna akapfeka mamvemve, akataura na mambo, akati ndoda kuchinja mtemo, chinjai mtemo ili mambo chinjai mtemo. Nyamba yekuchinjwa kwemutemo yakanga yaprofitwa ne31 za Jeremiah, kati chirega yekuiverenga tochiverenga payakaburwa neapostoli Paul, endai pa 86 dzavaHebheru ndo payakatsanangurwa ichinzi Mwari akatombotaura kudhara kuti pane mutemo unotaura kuti vanotadza ngavafe, da kuchinja mutemo iwoyo. Asi zvino wakatiwa basa rakanyanya kunaka. Sezvari murevereri wesungano inopfuura nokunaka. Jesu murevereri wesungano itsva inopfuura nokunaka. Yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nokunaka. Yakasimbiswa nemapromisi akanyanya kunaka. Nokuti dai yokutanga yakanga isina chaingapomerwa. Dai mutemo wokutanga wokuti anouraya ngaafe wakanga usina chaunopomerwa. Yechipiri dai isina kumbotsvakirwa. Dai mutemo munyowani usina kupiwa wokuti Absalom ngaararame. Nokuti unovapa mhosva achiti, Old Testament akaipa mhosva achiti kudii? Tarirai mazuva anouya, mazuva anouya ndo zvinotaura Ishe, andichaita sungano itsva neimba yaJudha neimba yaIsraeri. Andichaita nawo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Isina kuita seyandakaita nawo mazuva ekutanga ndakavabata ruoko ndichivabudisa Ijipita. Isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo pazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivabudise munyika yeIjipita. Chiendai pavhesi 18 tikazovereka zvakawanda da kuti timhanye tibate dzimwe shinda dzatofanira kuvhara vhangeri inadzo. Zvanoti sungano itsva, kana Mwari achiti New Testament, wakasakadza yokutanga, wakasakadza Old Testament. Zvino chinhu chosakara, zvino kana chinhu chasakara choba chakare, chava chekare, choda kurova. Saka mukaona Absalom apinda mumusha kureva kuti mutemo wokuti anouraya ngaafe waita sezvavo, warova, watsakatika. Kupera Jesu maoko. Amen. Saka paya pawanongoti da kubvisa chegumi uda kudzosa mutemo wokutanga. Zvino mutemo wokutanga ukadzoka haudzoke muguta ramambo, unotsakatikira kuFilistia kana kuti unofanira kufa. Zvakafanana. If we see Absalom back into the city of David in Jerusalem, it means the king has changed the law. Yeah. Nekuti murero wokutanga ukaramba uripo, Absalom must die. Akauraya anofanira kufa. But mambo vakanzi nemukadzi weTekoa, chinjai mutemo. Mambo vakati ndouchinja. Saka Mwari achipa murero waMozisi akanga achitoprofita kare. Vhesi yaverengwa kuna Hebrews chapter 8 from verse 6 to 13. Yakanga ichitokotwawo naPauro paJeremiah 31:31. Hapasi ipo pakatanga kutaurwa naMwari kuti aizobvisa murayiro waMozisi achiunza nyasha dzaJesu Kristu. Saka uchiona John chapter 1 verse 17 inoti nekuti murayiro wakauya naMozisi asi nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Akatomboitaura paDeuteronomy chapter 18 kubva verse 18 kusvika pa20. Zvikanzi Ishe achakupai, achamutsa mumwe muprofita akaita sei. Ndiye wamuchanzwa iye kwete inini. Mozisi akaudza vanhu kuti kana kwamutswa mumwe muprofita akaita sei, muchanzwa muprofita iye murega kuteerera inini. Zvikanzi Mwari achaisa mushoko rake pamuromo wake, zvekuti Mwari achatonga munhu mumwe nemumwe achatadza kuteerera shoko remurume iyeye. Kuramba iwe Mozisi zvikanzi rangu rinenge ratsakatika, kuchauya rimwe shoko riri nani kudarika randinaro. Hallelujah. Amen. Tiri kudzvika? Yes. Tiri kudzvika? Yes. Saka nhau yekuti murayiro wakapera yakatotaurwa nemukadzi weTekoa.
paakataura namambo kuti vararamise Absalom, iye achifanira kufa. Ukanzi uri mwana waMwari, usakanganwe kuti hauna right. Akada kuzvirivhesa hapana kukoti kwaunoenda. Mafambiro ako iwe unofanira kunozveva. Unofanira kunozveva. Because kutaura chokwadi chako kuno kunetsa. Une godo, unochiva, unozvikudza. Unoda kuti zvinhu zvisi zvakanaka zvive zvako. Unoda kuti vanhu vese vafe usare uri wega. Haufaniri kupuwa denga iwe. Mwari ari kutongokurangarira zvako nekuda kwemukadzi weTekoa akataura naye. Saka Absalom anenge achizoudzwa naJoabhi manje. Kuti pana Absalom uri kurangarira kuti wakauraya iwe kuti wanzi ndakauraya. Ndosaka ndakatiza. Unoti dai ndandina kuuraya ndakatiza here. Mhosva dzangu ndozviziva kuti ndakandapara mhosva ndakauraya. Pana Absalom iwewe unorangarira iwe kuti murayiro unoti anenge auraya anofanira kufa. Iyo iri mumurayiro kaiyo. Yakatonzi an eye for an eye, a tooth for a tooth, a hand for a hand, a foot for a foot. Anongouraya ngaaurayiwe. Ko sei uri mpenyu Absalom nhasi? Iwe ndowakazonditora wakati mambo vati ndidzoke. Urikutonditaurira kuti mutemo wacho unoti ndinourayiwa wakaitwa sei? Joabhu chigara pasi mufana ndikutsanangurire mafambiro azvakaita. Absalom ogara pasi akudzidziswa naJoabhi. Nekuti shoko rati Dhavhidhi akazoti kuna Joabhi, enda unotora mukomana Absalom. Tikaparidza tikati Joabhi anoparidza vashumiri vaJesu, vana Peter nana Pauro, vana Andrew navana Thomas, vana Tito navana Timothy. Isusu tiri panapa tisu taakunzi chiendai munotora vakauraya vangu, mhondi dzangu nemhombwe dzangu, ndaakuda kudziponesa. Amen. Saka tunouya tokutaurira kuti shamwari unozviziva here kuti iwewe kuno kuguta raDhavhidhi kuno haudiwe. Ewe usingadiwe bheta waigona kurarama uri kuFilistia. Even uri kuFilistia ikoko haufaniri kutomborarama futi. You must die, Absalom, you must die. Absalom oti ichokwadi, mhosva dzangu dzinofanira kundiendesa kurufu. Joabhu chigara pasi gare pasi. Koma zirukire. Absalom, rufu rwako iwewe rune matsamba emurayiro akanyora nezvaro. Hauna need yekuitirwa utsinye, zvakanyorwa nemurayiro waMwari. Absalom must die. Asi kwakauya mumwe mukadzi wokuTekoa, akabvisa nguo dzake dzine mari zhinji, akapfeka mamvemve, akaita seunochema vakafa kwenguva yakareba, akarenga kuzora mafuta, akauya Jesu panyika, akapfeka mvemve rinonzi muviri wenyama. Mamvemve ainzi mukadzi weTekoa apfeke, muviri wenyama wauinawo. Une mvemve risingaitewo wakamirei. Nyama yatiinayo ndiro marengenya, akanzi Jesu apfeke, agoturikwa paKalvari aine marengenya iwayo. Ndokubva abvisa kubwinya kwaanogara ari kudenga achionekwa nengero dzose dziunamata ainako, akauya ndokuita an ordinary man. Hallelujah. Ndokubva afa, ndokubva amuka, ndokunotaura naMwari. Akati Mwari ndimi makaisa murayiro waMozisi unoti vatadzi vanofanira kufa. Ndimi makati kuna Adhamu akatadza anofa, nanhasi vanhu vari kufa. Ndinokukumbirai kuti muchinje mutemo. Nekuti ndine mutadzi wangu ari paCape Town vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari kuBaghdad vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari kuSri Lanka vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari muLusaka vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari muGaborone vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari muNew York nevari muAtlanta vanoda kunotora. Ndine vatadzi vangu vari muSydney Australia vanofana kunotora. Ndine vatadzi vari paDjibouti vanoda kunotora. Ndine vatadzi vari paRwanda vanoda kunotora. Havagone kutoreka kana musina kuchinja mutemo. Mutemo uri muguta muno unoti Absalom akangosvika ngaatakwe namabwe afe. Ndiri kuda kuti Absalom ararame. NdiJesu akamira pamberi paMwari akati kutadza kwose ngakuuye pamusoro pangu. Haleluya. Ikuzvikira famberi. Kutadza kwose kwauya pamusoro paJesu, mambo vakati ndaidzwa Joabhu aende kuFilistia, ndiye achanotora ine ndakagara pano. Chiwenga inonotora vanhu, ini ndichagara pano.
kupedzwa kwani mutemo unonzi forgiveness of sins. Yes. That is the love of God. Pawaifanira kutakwa namabwe, God changed the law. Akati whosoever believes in Jesus, he shall be forgiven of his sins. Takapuwa forgiveness of sins. Pataifanira kuva na Yesu akarembera ari mu marenge y'inka ari pa Calvary. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Saka basara Joabu ndiri kufamba chitsanangurira navakomana kubva kuFilistia kusvika kuguta raDhavhidhi. Anofanira kunge atopedza Joabu kudzidzisa zvakaitika pamberi pamambo iye Absalom achiri kuFilistia. Saka panozosvikwa naAbsalomu muguta ramambo, panenge pakuparidza kunosvika kwedu paJudgment Day takunomira pamberi paKristu achitonga nyika. Unofanira kuzonotongwa wakunzwisisa all the issues that are associated with the Calvary transaction. Uchisvika so unobva kuti mambo rarama ine musingaperi. Ndakanzwa kuti makachinja mutemo nekuda kwangu. Ndakanzwa kuti pane mukadzi angaita upenyu hwake hwakanaka akazopfeka mamvemve nekuda kwangu. Ndakanzwa kuti imi makamanikidzwa kuchinja mutemo wamanga makagadza kuti mugonditora kubva kuFilistia ndichiuya kuno. Ndakanzwa kuti makazotuma Joabu kuuya kuzonditora. Zvese izvi imi Mwari makazviita nekuti makanga muchishushikana kuti mutadzi wenyu agodzoka mugove nevana venyu vagopiwa upenyu husingaperi. Zvese zvakaitwa nemi kunzwai nomusingaperi. Nhau yakatangira pana mambo David ndo vakaonekwa kunzi vaifunga nekurangarira mwanakomana wavo. Saka anokudzwa ipapo ndiani? Ndimambo David. Anokudzwa ipapo ndiani? Mukadzi wetekowa ndiKristu Jesu. Joabu hana chake chaanotora, haana kana dhambi yaanofanira kupiwa, nekuti haasiri akapfeka mvemve uye haasiri akachinja mutemo. Paunozvinzwa? Munhu waMwari haana credit yaanotora, nekuti haasiri akanga ari padanda paCalvary, haasiri akasvipirwa mate kumeso, haasiri akapfeka korona yeminzwa, haasiri ane zvipikiri zvakapinda munyama yake, uye haasiri akabvisa murayiro waMozisi akaunza murayiro wenyasha newokutenda newerudo. Haasiri, anongori muranda apihwa basa pamba. Ungazvifarire here kuwana musikana webasa achirova mwana kuti ndakupa porridge unaombooti maita basa? Ungazvifarire? Unoitwa maita basa unopenda? Hausi kutambira here pane iwe? Maita basa yako ipei yandinokupa. Mwana kana akanakirwa neporridge ngauye kuzotenda ini. Ndini ndakatenga serelaki. Ndini muridzi wechitofu chabika serelaki. Ndini ndakahaya futi iwe kuti umbikire. Saka mushumiri haana glory yaanotora. Ndimaid pamba pavaridzi. Akabika chikafu vana vakaita matama, haana chaanombotendwa ari kutambira ndopei yake iyo. Zvinova vana Joabu vemazuva ano ndo vatonde matama, mwana otoroka. Zvipunu 5 mukanwa mamei, hafu teaspoon mukanwa memwana. Munhu waMwari ane private jet, vana vakaotoroka pamweya, havana kana idea pamusoro pemukadzi wetekowa, havana kana idea kuti mutemo wakachinjwa. Asi Joabu ane Land Cruiser 200 series 2018 model. Uyu Satani Joabu wapatukira mambo, une mweya wachina. Kana kuona Absalomu akatsiga Joabu achiuya naye, anzi nditakure ndokuti uitirwe zvakanaka. Joabu akutakurwa naAbsalomu, mwana arikutodiwa nababa wake mumushawo. Ndakataura ndikati Absalomu angati here baba wangu kuna Joabu vachiuya kubva kuFilistia. Handiti baba ndo vakanga vatotuma Joabu. Saka Joabu anosvika achiti kuna Absalomu, zvanzi nababa vako, uya kumusha. Saka mushumiri wese ndo zvaanofanira kusvika achiita. Iwe wakatitarisa iwe, zvanzi nababa wako vari kumusoro kudenga, uya kumusha iwe. Hallelujah. Nevatanzwa audio pa SoundCloud, imi vachatinzwa ivi, zvanzi nababa wenyu, uyai kumusha. Imi handini baba wenyu, baba wenyu vari kukudenga. Uri benzi kana wakuti
Joab ndi spiritual father wako. Asi muranda akatumwa kuno kutorero. Anoita baba wako pakudi. Hallelujah. Kusvika kuFilistia achotaka kuti kuna Absalom pano anoona kuti ukutambura kuno kuFilistia. Obema Jesu wako. Unaona mfano kuti ukutambura kuFilistia kuno. Ilita bva kuguta mama. Ende mfano ndamuzikola wachenda unova uri rondo ungara kuno. Patindina anoiti yekuendesa kubi kuguta mama. Absalom should I receive? Go deeper. So there's a special anointing that will take you to Jerusalem. Divine under glory control. Hosanna Jesus inside. Kabroska, katroska. There's a special anointing that I have today that will take you to Jerusalem. Kana wanitane urondo Filistia unofanya kupa. Pani mumaka nipafiri zvane shopi yako. Pani mumukadzi akanipa laptop nyowani chacha. Izvi zvane chigayo. Kupa baba ndokunoburitsa munhu muFilistia achienda kuJerusalem. Bata hope. Wa Joab kuti Absalom auye kuguta ramambo. Chiripo. Anditi Joab muranda wa mambo David. Saka ndikakusvikira izvi anditi ndofana kuzozvatina Mwari uya kumusha. Iwoti panodiwe kuti hapana kutosimuka izvi peka tiende. Denga rakakumirira shamwari Jesu ariko uya kuna Mwari uponeswe. Matthew chapter 10 verse 8. Izwana Joab chaiwo wachitumwa namambo musova akatumwa kunoparidza. Matthew chapter 10 verse 8. Poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vane maperembudzi, cleanse the lepers, budisai mweya yakaipa, cast out devils. makangopiwa henyu, Freely you have been given, chingopai henyu, freely you shall give. Saka duma itiro yakaenda yaitwa zvakadzakomana hamuna kuhodha, saka musanohodhesa. Amen. Hallelujah. Amen. Ikutsikirirwa kei. Amen. Saka marisisa wakabataya echegumi masidi kudidi ari kupamhidzira here prize yakabhadharwa paCalvary. Uri kusupplement, uri kuita top up taro parinoshanda zvaro kuJerusarema kunoda futi kusida bichana. Chinosvika kuJerusarema Joab chane dumbu chichirova mari kuna Absalom. Zvino mambo vakazvinzwa kuti Absalom akabhadhara Joab, vanobva vati Joab naAbsalom vacho vese handichada kuvaona muguta rangu. Tinoda vanhu vanotenda ini nemukadzi wetekowa, kwete vanhu vanopinda muno vachiti thanks be unto Joab. Joab haana kukudzwa kwaanowana. Basa iri rinoda kutendwa Jesu vadikani. Ndiye akapfeka mamvemve nekuda kwedu. Basa iri rinoda kutenda Mwari vadikani. Ndiye akaisa mutemo akazomuchinja kuti vatadzi vake varegererwe. Hallelujah. Regai ndipedzese ndichiti pane imwe aspect yenhau iyi isati yabata. Handizoti waiona here. Mukadzi wetekowa achitaura naDhavhidhi akati mune mhosva pamberi paMwari nekuti hamuna kudzosa wakadzingwa wenyu mumusha. Joab achienda kuFilistia kunotora Absalom, aenda nechinangwa chimwe chete. Absalom, ndinoda kuti uye kuno kuguta ramambo ugogara namambo. Nechikonzero chekuti mambo anoda kukuona mumba make. Uri mwana wa mambo David, unofana kugara na baba wako.
pamazwi akataurwa naDhavhidhi achiti kuna Joabhi, ukaenda hako kunotora Absalomu, pakangotaurwa nhau yekuuya muguta ramambo kuti agare mumusha mamambo. And the king said unto Joab, behold, now I have done this thing. Go therefore, bring the young man Absalom again. Verse 23. So Joab arose and went to Geshur and brought Absalom to Jerusalem. Hapana anything shanga chiri attached pa invitation yekuuya mu Jerusalem. Hana kunzi huya ugodreva hama yako. Hana kunzi huya ugodreva Lamborghini yako. Hana kunzi huya tikukupa maprazi mu Jerusalem. Now yekuuya ku Jerusalem, it is with no strings attached. There is no other promise than eternal life. For God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. Hapana kunzi should not rent, but have his own house. Hapana kunzi should not use a taxi, but have his own car. Hapana kunzi should not be a spinster, but have his own husband. Hapana kunzi should not seek employment, but have his own company. No! Jesus was given so that when we believe in him, we will not perish, but have eternal life. Saka muri mu Jerusalema ziva icha makavinga kuti murarame nekusingaperi, makavinga kuti muve vana vamambo vanogara nababa wavo, makavinga kuti mugogara muhushe wababa wenyu. Haikone kuzotitaura kuti takavinga mikotopere mu Jerusalema, munozvidza mukadzi wetekowa mukadaro. Haana kumbokudeedzera matapiri mu Jerusalema, makadeedzerwa umwana kuna mambo unotonga ari Jerusalema. Uye kana muri Filistia mukaona mumwe achiti ndini Joabhi ndatumwa namambo kuzokutora, mubvunzei kuti zvigodii, tiri kunzi tiuye kuguta ramambo nechikodzero chei. Ukazwa kuti kune mbatatisi dziriko, wotaura kuti mwana wamusha mandokurova dzokera. Kuno kuFilistia mbatatisi dziriko. There is only one thing chakachisiko kuFilistia. Mambo Dhavhidhi vakavasiko. Amen. Chibage chiriko kuFilistia. Makuru ariko kuFilistia. Malaptop ariko kuFilistia. Masaluni chaiwo ariko kuFilistia. Akuitekisa muri kuzora iko kuFilistia. Enda unopinda machecha anoniparidza vhangeri zvitendero zvakasiyana sana, pana Buddhism na Hinduism na Islam. Kune vanhu vane mari zvisingaite, actually kana paine chitendero chine vanhu vakabhuroka chiKristu. Amen. Zvekuti vanhu vakanzi namatai kuti mugoita mari vakatojoina Islam. Amen. Ndokutaura chokwadi. Pana maHomed Musa vari kutonga Harare nemari maMuslim. Imo muno mu South Africa, ida unocheka kuti mabusiness makuru ari kurana vanhu vakaita sei. Ari kurana maMuslim maIndia. Hallelujah. Nana Gupta. maMuslim. Munotonotsvaga basa kumaMuslim. Kureva kuti zvimwe zvese zvinowanikwa kuFilistia, asi chimwe chete ndo chinoshayikwa, chiso chamambo Dhavhidhi. Ndo chatinofambira tichibva kuFilistia tichienda kuJerusalema. Namo kana ukaudzwa kuJerusalema wapikirwa kuti uchazopiwa mtutu kana motokari. Zviriko zvese izvi kuFilistia. Enda paAshdod paunozoona, enda paAskelon unozoona, enda paEkron unozoona, enda paGati unozoona. Chausingaone muFilistia chiso chamambo Dhavhidhi. Takadanwa kuti tive vana vaMwari, tigogovaniswa ushe hwaMwari, nhaka isingaore yeupenyu husingaperi. Hamungashayikwe kamatapiri mumusha mamambo, hamungashayikwe makotopeya mumusha mamambo. Unogona kuzoti wapinda zvako muJerusalema uti avhokado ringa rakaibva wongushaka zvako wodya. Haikona kuzofunga kuti ndora wakavinga unenge wanzenza. Hallelujah. Mwari
ane zvinhu zvakawanda zvaanozoitira vana vake kana vauya. Mwari anoporesa, unogona kutoitirwa nyasha, ukatoona kuti pawanga usati wanzwa shoko wairwara, wotoona kuti handicharwara musi wandakatanga kunzwa shoko raMwari, wanga uri rombe, ukatendeuka, wotoona wakuchenjera, wakutorana nemabhizinesi, wakutobata kamari. Handizvo zvawakadeedzerwa muguta raDhavhidhi. Kune vane mari yakapfuura yawaita, vari kukunyika uko vasinganamati. Zvekuti ukavati come and receive your car, anoti asaka mari wenyu akachipa, ndinotori nadzo kudhara. I don't need your Jesus. Amen. Because I already have what he is offering. Tell me something that I don't have. Amen. Receive your car, receive your house. Anokuzoti kuParis chaiko, ndinotori nemaroja anobhadhara redu kuParis ndiri muno muSouth Africa. I don't need the house. I want something more. You know, God is offering something much more that money does not buy. Amen. Ukoona pastor wako vachikupombisa chinhu zvinowanikwa nemari, vakabroka vanonyadzisa pasi vako. Vataure kuti rovai pasi pastor, I don't have time for you. Amen. Tell me something better, something that money cannot buy. Amen. That is what Jesus was crucified for. Something that a US dollar cannot purchase. That is sonship in God. Saka chenjerera Joabi achauya kuzokutora muFilistia. Unogona kutorwa muFilistia ukaiswa kuEkroni, wonyeperwa kuti wasvika Jerusalem. Unogona kutorwa muFilistia ukaendeswa kuAmon. Unogona kutorwa muFilistia ukaiswa kuSiria. Unogona kutorwa muFilistia ukaendeswa kumaHitu nekuAmaleki. Unoratidzwa chimwe chigerenga iko chizi ndiye Dhavhidhi. Wakuratidzwa TB Joshua ndiyo spiritual father wangu. KwakuAmaleki kuno kwakasiyana papi nekuFilistia kwamakatitora. Handiti kumwanga kwainza handisiri nasi kuti midzimu ndiyo inokubatsira. Zvasiyana papi nemuprofita ari kuti zodzo yangu ndiya TB Joshua. Ndisekuru wako ndimo kuti grade pa kuna TB Joshua. Ndozvikuita kumanga kandi ndinanga inonzi asekuru. Inanga dzakapinda kusipika. Wakambona chechi chinoita sekuru here iwe. Wakaona pavhesi ane sekuru iwe. Kumanga ukuitwa nevakapemwa musoro. Yes. Vanopfeka masuta anopenya. Uri mwana wem'anga kana uina spiritual father. Uri mwana wem'anga. Amen. Ende wakatorwa kuFilistia ukaiswa kuMoab kunotori west. So today wakatosiwa kuFilistia zvikadai zviri nani? Yes. Saka kana TB Joshua ari sekuru wako Mwari atomudzimuka kwauri. Hallelujah. Amen. Tiri kuzika here? Amen. Uri kuona vhangeri rinotapira? Amen. Waifunga kuti yakapera mukazveteko. Makona teiti direct. Baba yomutendai mazvita.